I'm wearing pajamas. Sorry guys, ndikutsvaga network guys. Ndikutsvaga network saka izvozvi ndatobva ku bedroom ndikutsvaga pane network because network ni wifi iri kutiza. I don't know saka ndasondera padhuze nayo. I don't know what is happening. Ndatosondera padhuze ni wifi ndatoti rega ndibve kuningirikiri ndibve uko nditsvage ni wifi. Ndatoti rega ndibve uko nditsvage wifi. Anoona because iri kutiza. Anoona toda kutoti nyaya ichitoitaura nhasi. Chipere because ndaneta nekunyarara sometimes guys. Chokadi chakanaka. Right. Ndikuti sapaiko. Kwa ndaona hipa rishamisi chero waona hipu ineona rebasa re. Right. Mbazvaita sei papa guys anditi maona. Tukuma message. Taturi ku message ande kuma message. Dipedze message yake. Munyatsonzwa conversation yatakaita. But ndiye auya naye saka takuchitaura antika zvikanzi as a sister didn't tell me kuti ndochakanga zvichirongwa nevanhu veikoko kuti they were celebrating kuti awina contract. Apa I know nothing. Kuti awina contract ndiani? Contract yei. Andisi kuziva chinhu guys. Remember ndakaparadzana navo ndakasiya vachitanga windows atatomboridza kuchiconnectwa maspeaker rakurira ini ndidzoka kumba. The following day ndatoziva message. Ishi. Handiti ndiri kuziva. Thank you chaisa ndapiwa. Handiti maona. Hapati ndiri kuziva. Ndadonzwa ndiri kuziva nezve contract. Ma contract ina handizivi. Right. Zvikanzi chamakwanisa kutaura kuti pane vanhu vari kuda kundirova vakamira panze. Ini was pa show kusvika ipere pagate and I was out takamira artist takabvapo pasisina vanhu pavenue. I'm very disappointed not because basa ratorwa. Nasana handisi kuziva chichikuitika basa rani, what is going on? I don't know. Remember Chihera akati show nde yake. Murikuziva guys, imese mochiziva. I'm promoting my first promotion artist. Show nde Chihera. Saka contract basa ratogwa ndatova ine confusion guys. Handisi kuziva chinhu. Ini chakangonza akangoti ndiri manager wokubhawa. Saka zvema contract ari kutogwa ndatova ine confusion. Imessage yauyai. Right. Kwanzi chi basa ratogwa. Kwaichi? I'm not because basaratorwa, but I trusted the wrong person. But dai ndakaita zvinhu zvangu zvese in silence like I always do ndega. Panodai pasina zvese izvi. G hana kundipa mari. G ndofunga ndiye Nigerian here andizivi. Because ainzi nayaya I am cause akonzela kuti show iite late. Kwa iite late. Pasabude PA system early. Saka ndakashandira mahara. Thus pandakatinga kubatanidza kuti Saka show nde my Nigerians. Show haisi ya Chihera as she portrayed it. Ndopo ndakatanga kubatanidza pandakatumigwa message. Right. Early saka ndakashandira mahara because of the trust I did for you. Kuti vabva kwamuri vanhu varibo. Apana munhu ndakamupa, the only person that I gave him ndibamini. Right. After maposta takaisa ikoko musipo. Emphasize that I was not there. Ndakafona nchikudzai mafambira ndakaita you are lying Chihera, I am the one who called you. Ndichikudzai mafambira ndakaita ndichikutendai kuti mandilinga mukatoti vari bo bamnini. Yes, I said so. This yaya kuti wakasvika sei yaya is going to explain to us. Yaya arimo mu comment section. Anditika dai ndakaramba ndichita zvandaita pese apa ndega nekusiya zvokuira nemasocialite zvese zvodai pasina anyway. God bless you. And we run newe Chihera. Don't lie. I am not your friend. I was supporting you as a fellow sister. Ndaitongo kusapota semningina. I'm not your friend. And anapofera ndakawirana newe. Handi we run newe. I was just a sister who was trying to support you. Don't ever say kuirana because and we run newe. Inini I talk to everyone. Ndoseka nemunhu wese asa and we run nemi. Point of correction papa. Right. Ndakabva ndatry kumufonera. Animukona. I tried calling her up. Antika ndakabva ndatry kumufonera and then she didn't respond. Hana kurespond. Ndobva ndaisa voice note. Wrong ndiwe. Chiboshita because nyeza utora Mirai. This is news to me. I directed you kuna manje kana usingandidaire evidence ka andisi kuzoti ndoda ndikumufonera sidaira. Ndikufunira basa ratogwa nani?
Basarato Gwanani, what are you telling me? Do I know anything? What is that? And if I'm being to Murasenberg in any evidence, then you talk about Wisisa. Basarato Gwanani, Panipombo, and she said, Mutombo slash critical Murasenberg, no fan by in. I'm very disappointed in new evidence. I'm very disappointed in you also because I thought kuti maybe utore munhu wangu zvekudaro handiti but wakundipinza panyaya nyaya dzako nevarungu vako vakambotaura nini vanondiziva varungu kana vanhu vemurasimba kutaura kubva musi wechicho pano wandakambotaura naye ndiani ataura newe mufonere umuisa paundudzi wandakambotaura naye ndiani ndiye kubva musi wamakaenda imini pane munhu wandakambotaura noti kana even one person wokunogurasendeko ndotomboza chichikuitika hanti ukangondiudzaiwo kuti kwakuna neni varungu zvikapera ipapo hapana wandakamboona vana yaya vayo handinambovaona from that day kubva musi wechindakakusvikaimini nichidzoka kumba kwangu imini handiti zvekuti ndakaudzwa kuti hanzi wakatukana nevanhu ndakaudzwa nadhumebi I told you ndakaudzwa nadhumebi mangwana akunyepa zvewhatsapp ndakaudzwa nadhumebi ndikakuudza one the following day I'm disappointed in new evidence kana shinetsa kudai soka zvinandisataudza nedu tisiyane because each and every time panoitika nyaya dzako unoda kundipinza panyaya even ndisina chandoziva unoda kundikwanisa panyaya ndofuti zvekwamhosva zvakandinyorevera futi nhema muchinditaura zita rangu zvekunyepa handitika iko zvino wandipinza futi evidence ndakanga ndisingauyi kushow ndakanga ndabva kutobek ndakaneta but I sacrifice ndichiti ane totsvaga system. This is how you repay me. Iko zvinokuti ndikuziva nyaya dzekurastenbek. What do I know? Imbobvunza whoever vemurastenbek kuti simene maguma kuona rini handifambe murastenbek evidence inini handina nguva ifamba murastenbek evidence ndanditori kuport Elizabeth. I think wakaona go and check my life hangu ndichita live ndichiti ndikuenda kuUK ndichinda kuport Elizabeth pandakadzoka nezuro handiti kuport Elizabeth saka nyaya dzemurastenbek zakundudza idzi ndodzizivirei pini handifambe murastenbek ini vunza kana dhumebi ndakaguma kumuona kushow yako iwe no my recordings andiri kuplaya aya it's me ndini my recordings ndeyangu because inini ndiyakamuresponda and he recording this is not a recording yakarekordwa evidence here kuna ari kuti anzi my recordings these recordings ndini ndaitaura nachihera saka I'm giving you ndakuverengera ipo zvaakandinyorera ndikatira kumufonera hana ndikamupindura neaudio ishi saka vari kuti anzi my recordings anabeti fudziwawo ndini ndaitaura nachihera ndiri kupa conversion yangu yese yandaitaura naye andirecord vanhu I don't record people. This is me talking to you. Ndobva ndatopindura apa kuna Temba handitika kuna Temba zvamakaenda kuna Temba inini I did not know zvokuti wakazenzwa kuna yaya I did not know about that handiti chandoziva inini Temba anoziva kunohaiwa masystem handitika zvokuti wazenda kuna yanga isiri mhosva yangu kuti ndakuisa kuna Temba azokwinisa kuna yaya handiti I didn't know anything about that saka inini ndiri kukwana papi pamhosva idzi ndiri kukwana papi ndirikwana I tried kuti ndauya ndigadzisa kuti PA system iuye right because Temba ndikakwendisa bamnini ndo vakakwendisa kuna yaya usho handiti ndikagadzisa kuti system iuye ikauya system zvemachokwadi handiti saka apa pandiri kupinda papi ini where are you fitting me in evidence ini zvondinetsa ndiri munhu anogara ega ndiri munhu asingaiti zvomurasenbek makutondiudzaka ini ndogara padhuze nemore water for more handipinde mutauni ask people omurasenbek kuti vanondiona kangani ka1 ine blue because handitoendiko ndodeiko ndotenga pamola apa handiende kutauni handidi kupinda mazimba handisi munhu wemazimba handidi kuenda kumazimba because ndoavoida zvinhu zvakafanana neizvizvi ini ndine hasha handidi kuirana nemazimba handikuona this is the reason evidence ndaikuda nemwoyo wangu wese nemwoyo wangu wese ndaikuda nemwoyo wangu wese handafunga kuti ungabva watonditora kundisa panyaya dzana yaya inini nyaya dzevarungu vako apa ndochandoziva chandiri kutomboziva apa chandiri kutomboziva nditori murima I'm in the dark apa chandiri kuziva watondiswa muri kuziva nyaya madai wafungira kuti simela kuziva nyaya vakomana ava handina nguva yekutaura navanhu tozivi dei akuudza wacho wagona kumufondera woisa ini apa kuti sisimeni vakuudzai kupi kuti makataura navo kupi kuti makavaona kupi vataure handina chanditoziva nditoshamsika uchisina meseji handina chanditoziva ini inoza ndagumataura newe nenyaya yahillary handi official isipi kuti hillary nhasi ndozandoziva ini izvi zvakutotaura unozaka ndadzidza chokwadi no ndadzidza ropa rangu rakangoipa it's okay evidence is fine ndakabatikana chinzwa inobva ndipindura kuti why achiri kundidhisa apana chandoziva kuti vari kudhisana guys andizivi chinhu kuti vanhu vavatodhisana indatopedza ndakaguma kuvaona kushoko kompa ndakango system chindibva ndatoenda pakwangu hapana wandakazomboona after that kusvikirana nhasi hapana wandakazomboona zvikanzi why achiri kundidhisa kuramba achitaura nezvakashata nezvangu ko kutora basa and work in peace kwete kundisvibisa apa asi kuna kunditsanangurira kuti andiudze kuti ndakatorwa basa sei asi kutaura ari kutoita kuti ndoziva nyaya ina achinge handachandi kuziva kwete kundisvibisa why ndakamutadzirei ende zvekuti vanondiwachisa kudhara takadaro kudhara takadaro tese tagara mujoni umu
kunowanikwa matsotsi akachipa neanodhura tose tekuziva. Handina mari but kamari kekuti ndibhadhare kuita revenge ndaanako. I can't keep quiet when people abuse me for no reason. Ndivhundutsirwa. Now I work so hard for myself and my son. I'm financially stable. Topedzerana. Enough. Chinzwai. Ndobva ndampindura kuti can we have a conference call nevanhu vose anti unzwe wega ugondudzwa upa uri kundikwanisa. I know nothing. Can you please explain usingamhanyi what is really going on? Andika problem hausi kundudza zviri kuitika uri kungopopota. Manje ndodaira kuti kudii? Daira phone. Andika tise yaya pane imwe phone. Nyaya yacho itaurwe. Zvikanzi handisi kupopota akaramba kuti zviite. Handisi kupopota asi ndiri kungotaura zviri paground handisi kupopota. Ndobva ndampindura naye voice note. Phone nerimwe line ndoda kufonera yaya nefoni iyi. Anditika ndoda kufonera nefoni iyi. Ndoda kuti ndidai fonere yaya neline iri ndorine namba yake. Iwe daira imwe namba yangu yefoni. Nditaure naye uchinzwa. Because andina chandiri kuziva, handisi kutoziva zviri kuitika. Una kundiudza. Handiti wotanga ngoti sisi ndakakutrasta ima kanditrasta muna kundiudza mukadi ngori kundiblema. Apa ini ndiri murima handisi kuziva nyaya yacho kuti ndechi. Vana yaya vandakaguma kuona musi yakusho kwako. Ndipo ndakaguma kuvaona. Ndiwe wakandipa namba futi musi yaya. Ukuremember. Ndiye akandipa namba yaya ndiye akandipa namba yaya yari kuti kwanzi kwakune WhatsApp group ririko. There's no WhatsApp group. There was no WhatsApp group. And the only WhatsApp group andinawo ndema diaries in. Andina WhatsApp group andiri you are a liar Chihera. Andika ndobva ndapedza chinzwa the rudeness. Chihera ari rude anyway. Akabva ndisendera message yekuti maaudio enyu andina kana 1 rand avhura anondipedzera data. Ndichihera uyu ari kundipindura inini. Maaudio enyu indikuisa maaudio kanchiti pamwe ari kuvhura chiverenga handina kana 1 rand avhura anondipedzera data. Handiona ndobva ndazomusendera message ndikati I'm so saka I'm wasting my time. Kana wazovhura maaudio wozonzwa really I don't understand. Ndaona kuti mamessage anzi asi kuvhurwa saka rega ndite zvekutaipa. Handika techitika maaudio ari isi. Shikanzi, I don't understand. Ndikabva ndamuti I don't understand why you are so fussy. You know I was kupi in. Now wakuti ndoziva what do I know? I last saw munhu wese kushow that day. Even dume bichaye andifambi kusai doctor nikwanenge achienda. Ndini kwanogara ndike ndichidei. Ndogara paseri water for more. So andidi zvokuenda kumazimba. I don't go to them or meet them unless kuri kumashows. Now wakuti trust the wrong people. Meaning inini here evidence. Evidence uchasara usina kana munhu 1 mudhuze mako. Nenyaya dzekufungira idzi uye accusing people vari genuine kwauri like zvawandiita apa. I am so pissed off newe unoziva. Ndikamudza ndikati I want you to block me but uchiziva chokwadi chakakwana. Wandipinza munyaya dzana yaya anditomborina kutaura navo. I last spoke naye musi weshow anditika uriyo wandipa number. I referred you to Bamnin but I did not did I know kuti he was going to take you to Yaya? No. You remember I said to you, wait ndidzoke kumesina. Ukati wewe watewe mu road kwenda ku Rustenburg. Saka was I wrong kukupa number za Bamnini? Nyaya yekuti wakatuka vanhu. I told you. Ndaudzwa na Dumebi the next day re show. Chandaka kuvanzira chi. Saka mhosva yangu ini ndeyei. Ma Nigerians ako anditombo mazivi and andina kutombotaura navo. So ndokwanepi ndagumbuka unoziva every time nondikwanisa panyaya muzvinhu zvisiri izvo. Ndiyo futi yekwa mhosva last time yekuti ndakanzi ndakataura about you uri kundinyepera. Antika I am too old for this Chihera. Ini ndaikuda ndikada munhu damu ine moyo wangu wese. Ndaikuda nemoyo wangu wese. I don't backbite. Unfortunately you are too blind to see this but it's okay. Uchasara usina unoti ndiye wako. Stop speculating. Andimona. No basi andipindura kuti ndiri kungotaura kuti I'm blaming myself for loving the wrong person and trust the wrong person. Dai ndaita basa rangu like I used to do. Ndodai ndisina kutrusta the wrong person. Ndodai ndabhadharwa pay yangu. Ini zvokutoti ana kubhadharwa ndizvisivi. Nditozviwira pa message ari kundudza. But ndisina ndakabhadharwa pay yangu. But ndini ndikutonzi ndakonzesa kuti PA system isvike na 1. Zvakonzerwa nayaya achiudza my former boss. Pane kuti andisana ngurire zviri kuitika ede yaya uyu. Aitondifonera chindituka chindiudza kawani papo. Hanimaona. Achisenda message yake. Akapiwa basa randaishanda sezvo ndiri muipi iye ndiye hake ndiye munhu akanaka ofushi ndimi makandipa andina kukupa. I'm repeating again Chihera, I don't know how you went to Yaya. I'm going to ask Bamini pano. Usanyepa indakupa Bamini andakupa Yaya. But you were supposed to tell me dai mindida like I do. Makazondudza ndafona mukatoti ko uri kunze wakasiya watuka vanhu. Ini ndisina wandakatuka kunze kwa Yaya.
because if I was you maigona kutomuita more than kutuka because akandirwadzisa big time. You know kuti apiwa deal rangu apa handina kuziva chinzwa iri kupinda nyaya diriri tererai munyatsonzwisisa dai kwaichi dai ndisiri ndakakufonerai dai makandiudzai apiwa deal rangu. Did you ever told me? Dai ndisina kukufonerai mungadai makandiudza here because zvakanga zvine mazuva zvatoitika zvaigoita mazuva zvaitika mirai tichasvikapa. Nyaya yangu ndeyekuti mirai kundisvibisa zita rangu moda kuti mamwe maartist atye kushanda neni here. Ndakakutadzirai chii vanhu veduwe inga handina kubvira ndataura even kunani kuti I was doing my things quiet, but zvandiremera ndiri munhu just like you. Makati vanhu venyu vanokuteererai ende ndakavaziva through imimi handitika havasi kuita kusvibisa sarangu kumaartist and promoter handisi kuzvifarira ndiri kutozamawo kushandira mwana wangu. Anyway mwari ngakuitire zvakanaka. Ndikati ndakapindura zvakare hauna kuziva yaya through inini evidence. I told you kuti mira ndidzoke ukati wave murodhi kuenda kuRustenburg and I envy because ndo zvaakataura handimaona murodhi kuenda kuRustenburg. Saka ndikakupa bamunini dei ndakakuti handina nhamba yewandinoziva. Were you going to believe me? Waenda kuRustenburg ndisiko makaenda kuna yaya you didn't tell me. Ndakazoziva wakufona uchiti hapana PA system. That's when you told me kuti you were planning things na yaya and it's true. I asked you hashidza yaya ukandipa ndikati yaya uya nesystem akati ndinouya nayo. Wauri kuti akapiwa basa ndiani? You told me kuti munhu uyu habhadhari. Ndikati kwauri manje uchadini zvokuti kune akapiwa basa ndozvisivirepi indisinga usina kundiudza. Ndiani akapiwa basa zvauri kutaura zvokukuudza kuti uri kunzwa katuka vanhu. I told you kuti ndaudzona Dhumebi iwe uri kuti ari kunyepa zvikangopera. Inini was not pashow yenyu munhu wese. I last show them show yako and pawaironga zvinhu zvako I was not part of it. You only asked me kuti ndikutsvagire bhawa that I drove kunotaura nemuridzi webhawa and zvimwe zvose waita wega one because it was your show. But evidence so usazodaro hako kana tozogara kuti pa everything that goes wrong you want to blame the next person to you. Izvozvi mhosva yangu inini ndei zvekuti vari kusvibisa zita kumaartist kana usina kundiudza iwewe ini ndozvisivirepi because I don't know and handitauri nevafana vaya zvokutodaro and unless adhumana kumashows of which I don't go kumashows ese I select. But bo zvekuti iropa rangu my hands are clean tichiona nekufamba kwetime handiti ndini mutengesi it's okay time will tell handika angatondibloka right. Takuinda pane nyaya sanda andichafonera vanhu vese ava kwanzi nyaya iyi manzwa pa last message yataura anzi makaziva kuti ndairongerwa days before the show. Guys ndakapiwa number yaya muswe show na evidence ndikafonera yaya what is going on ndo pakabuda nyaya yekuti pakabiwa song. Saka days dzikutaugwa ndedzipi because days before we were not there. I was kumesina. Chekutanga let me clarify there is no WhatsApp group remuRustenburg randiri inini kana vanhu veKuRustenburg muripo. Can you please confirm comment section kuti mune WhatsApp group ramuna SIS MELLY here? Can you please confirm? Ndozati pane vanhu kuWhatsApp veKuRustenburg apa. Can you please confirm mune WhatsApp group ramuna randiri here? Ndofunga ndaguma kupinda mu WhatsApp group reRustenburg last year because ndakona mama makazara vana WhatsApp group plus maingotaugwa zvimwe zvisingaenderani. Hanimaona makazara vana yengo WhatsApp group rekungodhisana imomo pachavo. Then I exited the group. Handina WhatsApp group randiri kana mundiripo please taura iwo Gillian Judith Gandhi uri muRustenburg ndine group randiri ramuneni here muRustenburg riripo here handina WhatsApp group randiri reKuRustenburg. So WhatsApp group rari kutaura it was news to me nhasi ndichiona live yake ndadovhunduka nhasi kuti WhatsApp group rabvepi. Two guys akaidhumepi ndazomudza dhumepi ndizati ndatukwana Chihera akandibloka ndakabva ndadza dhumepi ndikadhumepi pane nyaya yaitika Chihera ona mamisiri vana forward mamisiri akabva kuna Chihera nemaconversation edu ese akanditi Chihera ari right here ndikati handizivi ndikati but ndichisana nenyaya iyi ndo zviri kuitika. Dhumepi ndobva abata afoni ataura naChihera akati Chihera you are wrong. You are very wrong. Chihera kuzama kutaura Dhumepi kuzama kuudzawo evidence
Chihera antika akabva ngodzwa the same thing ndobva bombiwa ndobva blockwa antika abva blockwa ablockwa kudara akati chondandichitaura Chihera ndichimuudza kuti Chihera you are wrong but nyaya yakanyatondibata ndikati ndakuudza kuti samubvunza handi tikaenda toblokwa ndikati siyakadaro ndobva tablokwa tikati it's okay bva tangoenderera mberi nelife dzedu handi tikablokwa Chihera evidence atiti kusora nezuro ndaona 3 missed calls dzaChihera pafoni pangu anzera ari kudei ndikati ina ndipo count me out zvikanzi handisi kutomboritena because anondishandudzira nyaya akatoti Dumebi ndothengisa tapawana Chihera iva koma ndikati ndo zvazvinoita inotambika iro paredu vana mamoyo chingosiyana nazvo saka Dumebi manje ndobva ndichipa chivakoma nyaya ikai Chihera asazodaro ina handisi handifambi guys muRustenburg ndakudzai Dumebi unofamba muRustenburg Dumebi unodzana nese muRustenburg hanimaona unofamba unodzana muRustenburg after a week Dumebi akundifonera vakoma ko Chihera ari kuti imimi ari kuti contract yake yakatogwa ndikati ndakangowa achitaura but nyaya yacho handizoti yakatogwa nani ndikati ari kuti nyaya contract yatogwa nayaya zvikanzi anonyepa nyaya idzi ndadzifambira ndi Dumebi akutondudza after a week or last week here handimaona zvikanzi kune munhu ndobva ataura zita ndichataura zita handika ndiye akatotaugwa naye nemuNigeria haasitombori yaya ndikati what are you telling me zvikanzi I swear ndikati nhema dzako zvandakaita inini ndakabva ndasimuka ndobva ndafonera munhu ndikati naiwe makasvika se ivo vari kutoti muNigeria hanzi ndiye baba wemwana waChihera muno muRustenburg vari kuti hanzi murume waChihera kwanzi murume wemuNigeria nakati ndini baba wemwana waChihera here kuti ina handizizivi hanimona ndobva ndamufonera ndikati naimi ko inini muri kupisa inini ndi 3 days back muri kupisa inini naChihera kuchinzi yaya wakatora project yaya asina project yaakatora imi muchinzi makatora project sei zvikanzi nemukomana anja andipromota anombopota achipromota zvikanzi no my sister musi weshow ndandatobva ini ndatoenda kumba musi weshow iwoyo vakomana vaibatsira ndichika vemuRustenburg amaartist masmall artist muNigeria ndiye akakumbira nhamba dzangu mukomana yakunzanangurira handika kwete yaya ari kutauko ndobva ndamupa nhamba dzangu ndobva tindokumbirawo kuti ndambe ndichiunza vanhu kuno kuRustenburg handika kwai tikatomuti ko my sister wangoshanda naye because atiti izvo zvinonetsa my sister vanotuka vanhu social media handika kwanza akabva apindura kuti no people they don't like him vanhu vangoshitaura zvakawanda about Chihera kwai muNigerian aida ndida kufundira Nigerian pano nhasi muchinzwa kwai muNigerian akadaro akati no people they don't like uyu they were coming to tell me kuti I'm not going anyway kana ndishanda naChihera uyu so I've decided kuti ndichoge vanhu kuti ndishande navo kupi pandoda kunza muno kunoko izvo zvindatoona kuchinzi kune flyer ratoki vibes raaburitsa here muNigerian uyu kwai hatori kutouya muno muRustenburg musiona ini isati tozvizivi tangona riri flyer randatotumigwa kuchinzi tokari kuuya ndikati yezvo tokari kuuya tiri kuziva yakila tindi yandiri kumaketa iya tokina handitoizivi ndobva ndatoti bvunza ndikati ndiani ndobva ndaona kuti pane vakomana vaya handiona varipo iyewo kundiudza wandakafonera ndichibvunza kuti because ndaida kuita show naye mukomana uyu takamboita madhiri tichida kuita show tese sokuti ndipromota tichida kuita combination nekunze big artist muno muRustenburg so that's how I got to have his number handimaona zvikanzi ndikati ndikati manje ndiri kutukwa ini ndakatoblokwa kuchinzi ndini zvikanzi ndikati koimi mukutaura zvachiri zvikanzi kana kutongotaura naye sanambotaura my sister vaiva eva sindakatotaura nawo musa ndakavaona zvakunguvamhorisa my sister vaiva vanotuka vanhu kusocial media muNigeria ndiyakatoti hanzi hatisi kupiwa kana cent napromota ini ndiri promota mochiziva we are just helping this guy chete kuti aite macho dzake muRustenburg paanouya naartist haana kana sendi ari kutipa isu ndeuya munhu ndikiri muya koma ndikati saka Chihera kugwira ine vanhu marimwe zurai nhasi ndomuka makuseni ndopondova kuchinzi kwai kune live yakaitwa ichinzani muri kuona saka chekutanga first of all zvegai timbotanga tafonera mukomana wenyaya dzose uyaya tozopinda kumaNigeria isoda zvinhu zviri clear guys Chihera wakandisvibisa zita rangu uchitaura zvinhu zvekunyepa I know kuti you are here you are watching handika neghost account nekuti wakandibloka yaya is here I'm going to call yaya uyu otsanangurawo side of the story rake munzwe mubvunze zvamunoda zvese munzwe Hi yaya muri sei ndiri right ndiri palive ndofana ndambokuti ndiri kuita live yenyaya yenyu usazoshandisika zita rako saka ndadzokera palive network yambotiza ndadzoka palive hamene kuti uriko here mirai ndi right but zvisinei handisi kuda kuti ukate phone handika ndine vanhu pano because nyaya yako naChihera zvamakaitirana ka ndida kuti utsanangure kubva pakutanga
Zvemso show yakuita sokuti inini ndasirwa nyaya ndiri kunzi inini tine WhatsApp group yatinaro ameno mozondiudzawo kana maybe mune WhatsApp group randiri inini ramunaro kwanzira makanga muchironga kuti muda kusabhodisha Chihera ende inini wai ndisina kumudza Chihera as a sister ende inini Chihera chiuya kwauri iwewe ndakauyaona Chihera kwauri here yayo ndamuna kuuya kuna Chihera kwandiri right chitisanangurowo nekutsanangurira vanhu vari panapa 1500 vakakutarisa chii chakaitika kuti svike patave nhasi pano what happened you know what Chihera she's disorganized and first of all chandotanga kutaura ngambosiyana nebronco ngasiye anoluza concentration pane zvese zvaari kuita ina ndiri Bronco ndiri murasta but handitore zvinhu izvo zvozokanganisa focus nekuchinja mood so rikanditaura nyaya yakaitika ndeyekuti Chihera was supposed to send mari yesound in time I guess kuti ndiye itobuda ndima akatozondipusa atonyara imimi kuti makatozoti yaya enda aifanira kusenda sound mari sound before yakuno so Chihera ndaka makuseni from 9 am because ndaiziva kuti Friday waiva neshow ndamufonera 9 am ndikati akaramba kupika makoza so by the time yavaibva kuboxburg is around 4 or past 5 that's when I received call ya Chihera the same day inanwa kutaura naye vada what happened ndakataura naye ndikati dai masenda mari because vanhu vakamira ende ndandamisa vanhu kuti zvoni ndine event so ndasingakwanise kuti ndibude sound pana mari because pane zvakazoita chadangu kutaura pane show yakaitika manje aiva toda kutaura zvese because ndataura kuti inini handatandavanza pane zvandakakubvunza kuti ndidini saka wanga usipo can you please say zvese hapana chichavanzikana ngazvichingonzi bvupa chena saka iye Chihera havana kuita zvinhu in time akuuya akuti hanzi tiri kuda sound isetwe but pasina mari ende vanhu vacho vanoda mari first in hand pasina mari then pavakasvika ndakazofonerwa namanager waWindi akunditi shatiripo enda nditoriwo kusavhana ndine timu randaiva naro so ndiri kusavhana kuma7 ndopavakati tasvika pabhaa vachiti sound hamuna kusenda ndikati aiwa sound muda kuti isetwe sei kana mari yedeposit hamuna kusenda so how do you expect kuti sound inoya pavenue imusina kana deposit because mukatrevha durungu promota wacho haana kubuditsa mari akabuditsa hafu vatiza nemari after show so was I there muchita madziresa no you went there makatongozouya muchitoti mukubva kurufu nadhumebe maona ndimakatozoita ende ndandatozviramwa zvinhu zvacho ndikati achiita yenyu ndakuenda chiku ndo pamakazoti ayaya usadaro chingoita sei then I had another option almost 20 to 30 minutes kunotora venue I mean sound ngari pa imwe event and they were forced to pay 3.5 because it was already 11 p.m. manheru ndosaka sound yakazoya ikasetwa nengwai na12 but yanga isiri mhosva yangu kana kuti ndaida kusaboteja kana kuti kudi but Chihera she was disorganized from the start even munhu wato ari kushandira akazonifonera Sunday yacho achiditi I had problems with other shows Saturday yacho Windi akatozongoenda pastage nenyaya yekuti akaona crowd rakawanda but manager wake akauya kwandiri akatiti taura kana Chihera yana tikuda balance yedu azoperforma ngozorizi now to their benefit because ndava vairohwa nechaunga vanongabhadhara and you have seen kuti papakawandwa sei so Chihera she even sent me some messages I guess ndakakuforwardira imusiyasisi ichiti did you see kuti ndaita sei hapana chandaita look at the pages dzandiri kuita sei dzandikusenderwa naChihera and I didn't do anything wrong she was supposed to do wakasendegwa message uchinzi kudini wakasendegwa uchinzi kudini udza vanhu because nezuro akatitira live nezuro antika akataura zvaida tarnishing my name nezvanda ndakagumbuka unoziva mamessage aiti kudii iye ari kutongorwadza kuti akadzingwa basa neNigeria ko iwewo uri kunzi ndiwo wakatora basa iwe kwanzi ndiwo wakamutorera contract
trake of which mukatarisa same person akawinza last week ndandisipo paposta iroro. Thank you. Munhu angashandirwa. Ndo zvandiri kutotaura pano kuti tatozofind out kuti tatozofindawo out nezuro kuti ndirobi hausiriwe vakataura robi anzi akaapproachwa nemunigeria here ndo vari kuita izvi. You are not even there but ari kuti iyayana meni vana kuapproachwa vakaapproacha munigerian after ndiri ndava introduce kune munigerian iye, but I didn't mean to kutora dhiura achita ndorisa maoko angu because rarauya through Chihera maona enda panakati kudj cup clash yanga iri kupre ndakangonzwa unzi tine Steinberg zvakawanda and to surprise I saw Temba man achitondisa Chihera achitaura navo vada kubatsirwa panyaya ichi yesound. mira ipapo mira ipapo yaya mira yaya mira wadzokorodza panyaya yaTemba wati Temba akadii. Temba ndiakatozondi introduce achindisenderera namba dzaChihera achiti Chihera ada kubatsirwa kuorganiza show. Andi muri kuzvinzwa ka asi ari kuti inini ndindakamintroduce kuna yaya kwanzi ndindakamuti yaya vanhu vangu avainda kuna yaya handi mamunzwa enderako mberi. Ipapo ari kunyepa ndina kana ini ndakatozoshamisika musi weshow ndichitokona because munhu andakataura naye ndiTemba man kwete nyimi pamadhira aChihera. So zvaari kutaura izvi I think she's yet kuti akadzingwa basa nemunigerian because munigerian acho akazondifonera Sunday achitocomplain achinditi iwewe ndakakuti uya kuBoxburg but Chihera she said ndakafonera Chihera because ndaive nenhamba dzake chete because iye musi wavakauya akaramba kuti ndipiwe nhamba nemunigerian aifungidzira pamwe ndichamuita zvaari kutaura izvozvo and then adaro akaita sei sorry sisi ndiri kubasa iso akafunga kuti pamwe ndaita se ndichamudaro mawana so munigerian akauya akanditi ashanda asina DJ wemazimba kuclub yangu ndakakuti uya uketa for everything transport nini ndikati inini sinzi munhu waunoshanda naye akandiudza akati hatina budget iyoyo ndasingadi kuriska mari yangu inini kuenda kwasuziya kuti right mari yangu ndashandisa iyo ndine family ka ndichida kuti inenge iri yemwana kana kuchikoro lunch box ndoshandisa ndodriver kuenda kana kunana Boxburg pasina chandikuziva kuti zviripo ndikati Chihera ndo pandakaintroduce blacks nana Robman kune muNigeria. Then from there I think last week makaona paposta rawedza ndandisipo but that's the same guy ari kuita se ari kuwinza. So Chihera ake ari kuda kutongochita gotu nyaya nemista renyu achisvibisa mazita evanhu but she's not organized. Ngasi yeBronco arisiya musongo wechikosoro and kuronga event it's not like kubaya live pattern ka ubva kuti ndakuita show. There's need of proper organization zvekuorganiza kuita preparation for the event like mari idzodzo dzema-PA system because last time panoitika maflop ekuti vanhu vanoigirwa PA system waita mari pai panobuda artist mapromota akutiza and they will be running away from the responsibilities. Inini ndakatozosara ndichinzi ndakasenderwa especially paTrevor Dom ndakazosara ndichinzi ndakasenderwa mari yePA system ndikaita se ndikaidya ndikasapa varidzi vemari mari yavo you get it. So vanhu vakazoramba kubuditsa sound vachiti kana pasina deposit and the time dzakasvika vana Chihera vakasvika kuma7 vakuti vakuda sound and she was demanding. She doesn't know how to talk to people. She's so demanding. So iye anofunga kuti pamwe mbiri yake nemafollowers ake epafacebook they will come to show because pandakatozoudza munigerian kuti munhu kana achikushandira ngasaise mapictures ake pamashows because after ndaposta paZimbabwe and Rustenburg ndakaona macomments vana kutaura kuti hatiuye kushow yaChihera munhu anotuka munhu so inini I didn't know because I don't really follow kuti iye mawana zvichinzi akatuka munhu akaremara and stuff inini ndasingatomboziva ndopa ndikazoti but you next time usaise picture yako kana uri kupromota because zokwadzira basa vanhu vanenge vachiita se vanotadza kuuya kushow nenyaya yekuti vaona iwewe ende vanhu havasi kukufarira pafacebook maona because ina handizivi nyaya dzadziripo dzaakaita because ndakangonzwa nevanhu dzaaita se akatuka munhu and I didn't know kuti munhu akatukwa ndiani and stuff
mawana. So iye Chihera yangu bitterness yekuti akadzingwa basa nemuNigeria because ndiyaita ari kumanager club yekuti yekuboxback. So iye akungova nebitterness, akufunga kuti sister kamuflopesa, but it wasn't. It was herself kuti the way she organized her things. Because if you know kuti une show ku Rustenburg Saturday uchifonerwa, you should have communicated earlier in the morning kuti guys zvinhu zvakamira so senda mari yePA system zi munhu akazondibata ndofunga chitosumuka iko kumafo ndazofonerwa nawendi manager wendi president achiti atasvika kuhaufa ndikati no hapana mari ichi yesound daimasenda sound mari yesound daimaona sound yaita se saka nyaya iripo kuti sound musiyo izosvika kuma 1 am inyaya yekuti pasina kubhadharwa mari yesound pasina ko nyaya yesong pane nyaya ndakataura newe yesong chiti kune nyaya yesong yawainzori kutaura kuti handiende pastage because ndakabirwa song. Can you please clarify that again so that people understand? Isusu pana pativanze chinhu tinotaura sezvazviri. Taura. Yeah, that's true. I think mukaona kaklipi kandakakuratidza kevidhio rangu randaita risati rabuda chi ndaitaura namabridge because mabridge by then she was linked kuna winged. So ndadaro ndakamusendera ndichiti unoita mari kuita se kupusha maworks. Then what she said akanditi you know what, you upcoming artist tida kunzwa chi zvinhu zvenyu zvamunoita because vamwe vacho vanongotisendesa vanoti maketesa zvinhu masong akadhako ngarati okay let me give you audio yesong. Then just in a week's time ndakanzwa munhu anowirirana namanager wawindi chikanzi yaya iyi song iri kuita ngesong yako haisi yako here song. And then nditore nekaclip kacho vari windi asati the day akaita ari mustudio maona. Saka ndozvinhu zvakaitika inini zvakazoita ndibuditse mumashoko evanhu manager he does communicate with people. Even though vanonoka they want to rush me ndikavaudi senda kuti zvaimeka sense zvakafana papa kwawins muNigeria neye akasenda itime sound yake ikasetwa in time anomaona. So Chihera akafunga kuti pamwe tikataura nemuNigeria vanoita se tinomutorera mheni of which mheni yacho handisiri ndikushanda naye. For your own information handisiri ndikushanda naye munhu wacho ndakatomudza ndikati you guys makatiza nemari yangu musiwo wamaita asvika kwawindi hamuna kundipa mari yangu, of which I'm not blaming Nigerian, I'm blaming Chihera because Chihera angatobva atonedaka because pakapera show vakuenda akatanga kututuka and the following Sunday acha saka iwo hauna kubhadharwa, waifanwa kubhadharwa mari? Ndaifanwa kubhadharwa 1.5 naye Chihera. Sina I don't know kuti aibuditsa mari ndiChihera but I guess muNigeria because Chihera aingovawo like event manager sezvandinongoitawo kuti munondisanganisa nemapromota ndopusha event ndoorganiza zvinhu zvese sound chichichi sezvandinongoita nana oiri ana tapela naini. So iye manje kana akuuya achida kutanisha zita rangu paFacebook because inini I ended up blocking him kuWhatsApp animawana because handisinganakirwe nezvaaindituka and aindituka achitunyadzisira zvingaita. So like yes kana muchiri nemaaudios aya kana asina kudisappear andakakusendera akadisappear because wakandisendera ina handichengeti ndakabva ndatozvidisappear but ndakaita mascreenshot ezipage ndakaita screenshot yapa akatext achitondituka achinditi mukomana chichichi takabhadhara 3.5 for them to pay 3.5 it was because takanotora sound kumasponto ana ino sisi mamuripo ndimakatozoita kuti ndiende otherwise ndasingadi ndimakazotiti yayo sadaro chingoita ende that day maitoti mukubva kukufinara handichaziva kuti Jose or what ngatonditi kubva kusvika musina kutochinja muchitotiona kana kugeza ndageza muchitoti ndashamisika ndikufonerwa naevidence. So zvaari kutaura izvo akangotsvaga hake pamuromo pasina basa but ngaasiyane nezvaari kuda kuita because kana aida mafanzi ake ngaangove
normal kune vanhu vese. And nyaya yemushonga ndo ine problem yekuti kana kadhakwa nemushonga, she has that I don't care attitude, but asingazivi kuti it's ruining her career and whatever she does to public. Thank you very much yaya. Ndozvanaida ngo to clarify waita akomfana. Thank you very much. Tosangana kwa killer T. Right. Sharp. Right. Handi muri kunzwa ka this is muri makunzwa ndakutonzwa imwe information andandiri kuziva. Hani manzwa ndatoinzwira apa. Kuti kuri kunzi akanditi uya ne sound system. Mwana uya ana sound system. Anonotora sound system anonohaya kune vanhu vanowira nave sound system. Handi vanoda mari. Saka angasina kutumira mari ye sound system. Saka sound system yayo inouya sei. Chiri kunzi sound system kuti izosvika pa 3.5. Yakanotorwa pane imwe event kwavanga vari kumareserve uko kumasondwana. Ndosaka sound system iri kunzi yakasvika ku 3.5. Handi zviri kutsanangura muri kuchinzwisisa handiti. Muri kuchinzwisisa handitika. Angasina aiti uya ine sound system ana mari yabvisa. Uya anoenda kune vakomana to sound system. Vakomana kuti komari yedu iripi? Muri kunzwa chitanzi problem ndekuti pakauya Trevor Dongo Rustenburg ndiye akapesera kuuya. Handika vanhu vakanga vabhadhara half vakatiza nemari yekupedzisa. Vasina kupedzisa mari. Uya kasana kupinda patata chinziwa puwa mari ndiwe. Iye asina kupuwa mari vatiza promoter. Muri kunzwa ndosaka kati na ndinotora sound system pasina mari. Chihera chinzi asvika anzi akashashitaura neni achindikommanda zviri hafu ndosaka ndanga ndaramwa. Demanga musiri makazofona SIS MELLY. Dei ndisina kuenda kunotora sound system muri kuchinzwira. Hani muri kuona there is no WhatsApp group. Hakuna wakabonzi kusabotedzwa munhu. Ndatoshamisikawo. Kwanzi ndakatorerwa basa. Mwana ari kuti handina mbotora basa ndishandi naye. Ari kutoshanda nevamwe vanhuwo vari kushanda navo. Ndosaka ndichenda pamaflyer ese ari kuita nemuNigerian. Handitoripo. And that makes sense. But takaitigwa life nesuro. And me knowing Chihera ndakunyatsomuziva now. She will never come achigadzirisa ishi. Anotogona kuti uya achitukirira futi. She will never come achigadzirisa kuti vedwe ndakanchifungira. Ndakanchikana. Anokubloka. Animona, anokubloka. Ndozvaanoita. She blocks you. Antombodi kunza side of the story rako. And aritereri. Chihera kana atozviudza chinhu mufungwa make kuti this is correct. Zvatofunga. Akutongoti ndizvo. Akutongomanya nazvo. Hakuna chachataura kamukonvinza. The same applies panyaya yekutenga kunzi SIS MELLY vakati Chihera is my cup of tea. That was a lie. Handi ndakati inini nyaya yekuti ingopera. Ndokudedza apa ndesa mhosva apa. Ndakadedza mhosva akauya pako. Ndikadedza Chihera akauya pako. Mhosva akati Chihera usandinyepera. Usandinyepera Chihera. Chihera kasi anomanya nenyaya iyoyo nanhasi. Ndikasvapa kuti asi wakasvibisa zita rangu kuFacebook Chihera. You never went back and said kuti uyu mhosva akati kunyepa. Wakatomanya nenyaya yako iyoyo. Nasizve amanya nenyaya yake muri kunzwa nyaya yese ka. Uyangachi anzani Tovela Dominic. There was no WhatsApp group ndakuchikupindura. Chihera anonyepa. Zvinhu zvaanenge afunga mumusoro make. Hanzi akati tandapuwa chiclip Dumebi. Zvaanenge afunga mumusoro make Regai ndimbofonera muNigerian ndigofonera Dumebi. Andeti muNigerian. Ndakumbira nhamba dzemuNigerian kuna ushu. Kuna yaya. Kana chindiziva muchawa kuti anondiziva nditi mirai. Intoda zvinhu zvine evidence ati ndikushindizirwa mazita nezvinhu zvisipo. Ndoda kutukirwa nyaya dzangu dzandinenge ndakaita. Ndodzandoda kutukirwa. Ndiyo kwe. Iwiri. Ndiyo, ine picture ya Toki vibes. Hani muri kuona. Me, I know nothing. Asindiri mnyaya, Nigeria. Kuda ndiye G wacho kana kuti ndiye ana meno kuti maNigeria aive maviri ina handiwazivi ndakangovaona vana Chihera. Handidovazivi. Mira kana vachiti hello. Hello. How are you, my brother? Hola. You are speaking to SIS MELLY. You still remember me? SIS MELLY, yeah. I saw you with Chihera that day on the show. Yeah. Yes. Chihera. Yes. How are you doing? I'm okay. You are the one that worked with us that day. Yeah, the one who was helping you. Exactly. Yeah. I'm the one who was helping you running around. Yeah. Right, my brother.
I'm coming to you here. Let me clarify this and tell you I'm on live with an audience of 1.5. The reason why I called you, Chihera did a live yesterday dissing me, saying, I don't know, I organized Yaya to take the job, I don't know from you, or I don't know what is happening. I am totally clueless. My brother, I just want you to clear my name here. Have I ever spoken to you? Have I ever listen, my sister. Yes. It's calm down, understand. I don't hear what you said. It says Chihera said what? Chihera did a live for me yesterday. Yeah. And on a live, she's accusing me of helping Yaya to get the contract from you. I don't know which contract. Okay. I don't even know the story. I'm shocked and surprised. I've never talked to you. It is my first time because I got your number from Yaya. I've never talked to you. Yeah. Yes. So I just want you to at least to tell these people, have I ever spoken to you before? I only saw you on the show that day, and I was helping you for free. I never even talked to you. I was helping Chihera, thinking she was a sister. Okay, my sister, calm down. You know Chihera more than me. Chihera is a troublemaker, and I believe that he has almost everywhere problems, and he's fighting the type of fight you are losing, or you are not sure you are fighting. Understand? Listen to me very well. Yes. I came program with Chihera that side. Understand? He came to me several times looking for work. Because of this place now, I have also a travel, so that I'm managing. So before then, I used to bring artists, also with a lot of them. So network. Sorry, network, my brother. I think it's getting phone direct. The guy didn't phone direct. The guy didn't save a number. Let's open the airtime. Unanzani? Kipa itongo nyura kutongo save out G. Tukuziwa starake. G Nigerian. Let's open the airtime. And more questions Girak. And he said into Kutaura. G is talking, not me. In Tango, we have to change the star and it. Ndozvo zvinoitika kana munhu achida kukucherera gomba unowira mariri iwewe. You have reached mailbox number. Asa isiriyo namba yemakozi. Imbonira iwe Kaspa. Asa isiriyo namba yemakozi. Nditi. Can I have your number for calls? Nditry zvakare pamaisiri yo namba yemakosi. Ukacherera munhu gomba unowira mariri ndiwe. Inenge isiri namba yemakosi. Try kuWhatsApp ikoko manje network iri kutisa. Kandipe namba yemakosi ndimufonere direct. My brother, hello? I'm trying to call you direct. Is it the number for direct calls? You want to call my number direct call? Yes. So this one is not going through. Yeah. That's my number. Okay, send me your number. Okay, listen, my wife will send the one you're gonna call now. All right, no problem. Sure. Yeah. Right. Mukadzi akari kusenda message right now. Uyo ari kuti wondifonerewo handisi kuti ndiani yoda kudza vanhu chokwadi. Gaitiudze munhu usada kupinda pano. Uyo arifonawo. Gaitiwe. Aisa message. Hello. Hey, zviri sei? Hello. Yes, Blacks, zviri sei? Ndiri bosi muri sei? Mushe.
Muripa live. And Ripa Life. All right. I just want to be honest to one way very live everyone, so that they understand good business first thing, me, I don't know the reason why I could blame I, because as far as I'm concerned, Gimagato Abatira, Magato Muta Mota in my kunotora matables kumba kwangu. So Nigerian arikushanda nini? Oh, ndiwe. Oh. Ndini. So ina ngisho kungandi Robbie. So ndikuti kamnari wrong. Saka asi Robbie futhi ndiwe. Oh. Ma inina Rob man. Eh. Tiri pamwe chete toshanda chete. All right. Yes. All right. So what happened is Nigerian akandifonera. Nigerian manje ari kufona kam Nigerian. Mira ndokufonera bata wakada. Hello. Yes, brother. Yeah, I've sent the number to. All right, I'll call you now. I think the guy that you are working with now is the one who called now. He's explaining also to people what he sees, what he saw on Chihera. So I'll call you back. Yeah, so after I send the number to you, so yes, there's no problem. I'll call you. Yes. Even I'm not even working with it. Yeah. That's what he's telling us now, that you are not working with Yaya, but you are working with the Blacks. Yeah, I'm working with the Blacks and that guy that's speaking now. Rob man, yes. Yeah. Even I greeted you last week when I came there, we saw. You saw me? Last week, I came there last week when I'm doing program there. Did you come? No, I was not there. That means the one that came last week is your sister, the junior one that... Oh, Dumebi, yes, it's Dumebi. Yeah. Dumebi, yes. Okay, now I noticed you are the one the husband have a back in it. Yes, I'm the one with the husband who was helping you on the door. Sure, okay, see what is happening. Now it's involving you for what you didn't do. Imagine, I was not even there. I will try to meet you, yeah. Imagine, I was not even there. I left when the sound system came. I went and took the cables. My own car, my own fuel. When they said the cable is not there, I took that guy to take the cables. Now I'm being blamed. You do all this. I see it. When everything happened, when to go, I told her, let's go down and inside the car and go and greet those people that help us. He said, no, let's go. He's shaking inside the car. You know, there's a fight in the front of the bar. There was a fight? There's a fight in front of the bar that very day when we are going. I was not there. I had already gone home, so I didn't see. Yeah, so I told her, let's greet all those people. Let's thank those women, those people that help us. Because we saw like the way you walk that very day. If one man tried to attack you, you stand that very day. Yes. So I'm asking her, Dumebi was on the door fighting and working very hard. Dumebi. Yeah, but she's also being blamed. I saw it. She's being blamed as well. She was blocked as well. Yeah. Yeah. And they are the one that brought that sister of yours, the short one. Yes, I brought her. That I saw last week. Because we were helping her sister. We thought we were helping her sister. We didn't know that she was going to do like this to us tomorrow. Exactly. That's a life. She's confused. She's confused and crazy. Seriously. Even me, she's talked to me anyhow. Understand? But she doesn't know what to do to me. That's why he's crying now and down. But when you terminated the contract, what happened? Why did you terminate a contract? Yeah, because of your character. Just the same thing now is doing to you now is the same thing is doing to me. We don't have any contract. We never sign any contract with her. We say, let's do this one and see. Understand? So after this one, we sit down and talk. I have a 3 program. Only 2 we do. You see how we make the 2? Yes. The other one in Rustenburg. Later 10, he didn't do anything. He take those boys as a pieces of rock. He didn't respect those boys. So that's why Yaya wanted to fund that program. Understand? He doesn't respect men. He doesn't respect human beings. He just saw himself as the king or as the queen or the boss. I don't know.
Understand? Yeah. Okay, before he's supposed to accuse you, he's still not supposed to call you as a sister. See what I'm passing through. See what Exactly. will happen. I don't know whether you are involved or not. What happened? You have experience of this thing I'm seeing now. Understand? He will interview you and ask you, but now he's spoiling your name for nothing. That's exactly what I was complaining about. She never asked me. She just started bombarding me with messages. When I tried to explain to her what you are talking about, I don't know. She never wanted to listen to me. She was just, after shouting at me, she blocked me. Then she's doing a live with my name. I'm not a controversial brand. She's dragging me in this controversial thing. She also blocked me also. I never hear anything from her. She also blocked me. That's a character. So don't be afraid of her. She's no woman. No. Understand? No, I'm not. I'm not afraid of Chihera. No, I'm not afraid of Chihera. But it just pissed me off when she did a live talking about my name and saying lies. She was lying on that live. She was lying. A lot of things were lies. That's her character. That's her character. Don't be afraid of her. Don't be afraid. No, me, I'm not afraid of her. The reason why he's crying now because of he thought that I will stop on the road. Understand? We have a program in Cosmos City. He claimed that you know everyone. They respect her. She's a queen. And when they saw her, everything gonna be easy. After everything, I spent more than 50,000 rands in that program. I lost the money. I lost that money. Understand? So that's the reason why he's fighting. So she thought that I will stop on the road. Understand? So now I still bring in people. Understand? That's why she's busy crying now. So don't mind her. Me, I don't mind. But she must cry to you. She must not involve my name because I helped her. Remember that day when you saw me, I was wearing a short and a yellow T-shirt written Smelly Diaries. We were coming from the funeral. When she called me. I remember you. You remember, yeah? When she called me saying there's no PA system, that's why I hadn't even bathed. I just quickly came to you guys so that we try and sort out this messy. I then asked for Yaya's number from here. She gave me Yaya's number. I called her and said, Yaya, please, whatever it is, we are not going to do this today. Can you please go and take the system? Your money is with me. Chihera has given me your money. Bring the system. That's when Yaya agreed to go with you guys. Then you went and took the system. Yeah. And I was there. We went also to took the this, what they call it, mixer. When there was no mixer, I went and spoke to the Ugandan guy to give me the mixer. He gave me the mixer. Then it was said there was no AV cable. I took the guy with my car, drove to where he's staying in another location to grab that AV cord. I brought them back, and that was okay. When the sound system now was playing, I said to my husband, you can help them since you know most of the people, they are planning to get in for free, right? Please help them. That's when I left. I went home. My husband was there helping you as you said. And even Chihera confirmed. She never even said thank you. No thank you, nothing. She just started insulting me and to me. No thank you. No thank you. No thank you. I know. No thank that you. Very night she's claiming that looking for you. She's claiming that you didn't pay her. You didn't pay her because I said a lot of things to you, of which I didn't even have your number. I got your number today from Yaya. My sister, when I came there, I will call you. I will come there very soon. No problem. I have a program. I will call you. Understand? I will save your number now. Okay. So when I come, even those boys that are working with me, when I come there, I will tell them that I want to see you. I want you to come. They will help you. They will help me and call you. So I will explain better. That their sister is taking stuff. It got a big problem. Understand? She's taking stuff. So, Brooklyn and other things, when you talk all those things, so she's getting mad. She talk to anyone without to be sure. She talk to you anyhow. Okay. If he has a problem, I think you're supposed to come and sit with me and say, boss, I thought that this thing gonna go like this, but you didn't do it. Why you didn't do this? Do this like this. Is it not the way it's supposed to be? Why is it fighting people doesn't know anything? Imagine. So, okay, my brother, I'll see you. I see your flyer. They just gave me your flyer to market on my page. I'll do exactly that. I'll see you when you come.
Thank you for that. All right, thank you very much. Right. Makutonzwawo zvimwe ka tikuwawo tose for the first time. Ina handachandoziva. Handina chandoziva. Tikuwa tose. Handi muri kunzwa tose. Handina chandotoziva. Ndi bosi wake uyu. Bosi chekutanga haasi kutomboshanda nemunhu wani tiri kutukigwa kunzi ndakazodimu ya WhatsApp group. Haasi kushanda naye. Akutoshanda nevamwe different people. Kasi tiri kunzi mazviwira guys. Iwe chiuya utaure uyu mutovela Dominic chiuya utaure. Ndakuza tumira kukomenta chiuya utaure. Ndofunga takufonera mukomana anga chitaura ya utaura. Hai. Chihera usazodaro so. Usazodaro Chihera. Usazodaro. Ndaikuda nemoyo wangu wese wakandi. Hello? Hello? Blexi. Ndavanzwa G vachitaura. Chitaura rako sai zvakaoma weduwe. Chitaura iye, nyitaurai. Right, nyaya iripo ndeyekudayo sister. Vanhu vanotora entertainment business as mafani, people like Chihera and everyone. So Umurumo is a businessman, and even knowing him from Zataita so far, he doesn't have a problem to meet Mari, the system Ibadarwe, elegant show. We did a show last week here Windsor. We paid those guys a week before show. But show ya tika pesa with ya Windsor. So Chihera is the problem, and she's very, very ungrateful because Murumo is a businessman and he's trying to do business. Chihera is arrogant. Like easily, I had a problem by last show, and I think there was a poster and this one. This one or what? Even if you block up WhatsApp, you need to took a foot. To block up WhatsApp. After all that we did for them, after pushing show, everything say. So in I genuinely think with it. Because arrogance, she's just arrogant. And then when it comes to my show I am SIS MELLY, how many shows have you done and you included us? Takawanda. Enyu ataita akawanda even mukoma wangu gasi warrior chai akatouya anotouya kumba kwenu. And if I remember very well, ndimi makatorowa benzi yeyu kubva pabvawo kuenda kunoriti kuti ndinotora auxiliary cable yekuti vakwanise kuridza mama. So vanhu aya vanenge vachiuya kumabhawa madhanzi edu aya vanenge vachitoti sabotage because the people now they no longer have that trust material. That's why mchinoti madhanzi ese atinoita murustenburg vanhu vanodopinda mubhawa na 11 o'clock na 12 o'clock because now they are used to that. So chandirongokumbirawo hangu ndechekuti kwamuri mimi sisi uyu mukadzi anotopenga. So imimi nemazira ndokuitai, I don't think we should argue naye because munhu wese anotoziva kuti evidence anopenga. So and she's also ungrateful. After all that you did, Basho, bye. After all that you did, is this the way she's supposed to repay you? Right? Then back to Nigeria. Murundinzwa? Takateerera. Okay. Right, back to Nigeria. After show yatanga na 12. Right? Nigeria nakandifuna. Makatotanga kuma past 1. Show makatotanga kuma past 1 because kuma past 12 ndo patanga ntauya netambo paya. Makatanga kuma 1 show. Right. Then Nigeria navandifonera. The first thing that he told me is kuti akadzinga Chihera basa. The second thing was akavanditi, are you willing to work with me? Then I told him kuti yeah, inini basa ndikutorida because ndagara nichoda basa as a DJ.
Then I also told him that in any personally, I cannot do it myself because I'm just a DJ. I've got people around me when it is also. That's why I had to involve Robbie. Okay, no, it's involve Rob man. It's understandable. Right. So now we are in a situation where Magadota supposed to wins. Yaya, he was not there. The reason why Yaya was not there is because Nigerian nemukazi wake ari kurana business. They think kuti Mayaya sabotaged the show. Oh. That's why last event ndakatonzi mupise Mayaya because waruti akasabotage dance. Even Robbie, this show, Robman had to talk to the Nigerian guy. But look, kuno kurasenbeg wapana wanu waripa mwechete. So the more you are chipise Yaya pa poster. Gonna konzelesa. Create attention. Okay. Between Inini na Yaya. Okay. All right. You understand? Yaya actually online. Anotonditi inini ndinomuruka ndakatora mene yake but inini murume uya ndakumfonera. Okay. Ndiye akandifonera. Okay. Achichema nenyaya yeprevious show. Okay. Achiti ndakaita loss. Are you willing to work with me? But now I'm beginning to see the problem is banaya. Problem is Chihera, but because of arrogance, blame okay. So I don't know how we're gonna rectify this. But it's a big problem. No, I think that one to a problem mogara pasi iwewe na Yaya na Robbie mega kuseri then you solve this then anti mu Nigeria atari kuya kana kauya we call Yaya Yaya owepo then mo isolve zvakanaka mopedza because imi muri weKurustenburg saka munga kuti mukonane nezvinhu zvisipo ende mutokonana futi pache zvenyu nekuda kwenyaya iyoyi. So, but the one thing that is in life, Zimbabwe, we were taught to respect. Because she's very, very disrespectful. And arrogant. So, at school, but for the sake of Kanakurans are alive, are routines. Ngachinje unhu wake because at the end kuna vamwe vanhu vasingatolerate izvozvi. You see like mimi you took your time at your data and everything just to justify yourself. There are some other people vasingazi justify vanongotora action. So akasachinja unhu wake it's only one day. Something happened. True, very true. I agree with you there. I'm with you 100%, Papa. So reason another one first thing is good. SIS MELLY, as far as I'm concerned, how many shows and I eat sister, can you push this for me for free? Then two. Munanonzi Temba CMF ndafonera kuti inini ndikwanise kumudefenda because Temba wandoziva inini. The reason why akatopa muna Nigerian namba dzamayaya is because Temba haatodi zvinomunetsa. Temba hadi zvinomunetsa. That's why akapa animukundisisa but aikwanisa kutongotira mota yake organizer zvese. But the reason akapira namba yamayaya is just because Temba anotoro business ari kuita. So anangova yekuita iyoyo. So please ngasablame vanhu vasina mhosva and try kuda kuimplicate vamwe vanhu pamafailures avo. Kana vafaila it's fine, ngavangoaccepta taita sei tafaila without blaming anyone kuitira mangwana. Ndo zvandoda kungotaura sisi.
Thank you very much, Blacks. Thank you very much. Yeah, tichazotaura kuseri nenyaya yaya nemunigeria ni tona kuti mungaisolve because hapana kana nyaya yacho kugwirwa, hapana kana nyaya itoripo. Ona iyi mutorwawo futi kuseri zvakatitoziva andichimaona nenyaya idzodzidzi. And Chihera na problem yanoita chika Blacks ka. Dei ukatomboudza vanhu veKurustenburg. Munondoona kangani muRustenburg? Imi vafana munondoona kangani? Handifambi muRustenburg zoti munodhumana neni pese pese handisi munhu akadaro. So according to Chihera anofunga kuti inizvo zvinoitika muRustenburg ndozviziva. Magurupu ana WhatsApp ndiriko kupi ofucha handina gurupu reWhatsApp randinaro muRustenburg. Handina. So Yaya, you must be careful because Yaya Nigerian, as far as I'm concerned, Nigerian Yaya ndiye akablemwa na Chihera. Zichinzi Yaya this, Yaya that, because I see pandonyora but iye Nigerian akafa ngokublema Yaya because show yake yakauya vanhu 1 2 pa business yapicha panoitika win or lose. Antiona panoitika win or lose. Munhu anenge wachoblema ndiye Chihera. Akanga kamupa mari yekuti abhadhire sound system. Chihera was supposed to kungotumira mari yesound system before oita ndakatumira mari, where is the system? But anga sina kutumira mari and saka mari system yayo yasei tinotora chokwadi pamberi pamwari. Antiona saka pana nichotanga blema Yaya hana zvanoziva. Makatodzika nenyaya yacho kamunotozoziva kuti iye Chihera mari yacho irunzi yesound system ndiye angatoipiwa. Just like I said kuti inini previous show yangu yandakaita yaWindsor anditi ndakabhadhara sound a week before. A week before show ndopandakatumidzirwa mari yesound inini. So which means that evidence ndiye angakatonopiwa mari because murume uyu wamamurivhotara naye when it comes to zvinhu zvebasa haana mangwana, haana next week kana chii, anongozvita ipapo. Atotsvaga mari. So and ndakumbira ngaasa kulemei because as far as I'm concerned nemama musipo paya dhanzi rere ranga risingaitiki. Ena risina kusvika dhanzi was not going to happen. Dance was not going to happen. But you don't think seyari kundipa iyi. Mai akatora kuti ndanyara inini sister now ndakuchinda notora system. Akatonfonera. Mai akatonfonera akatonduza kuti vanhu vatovadzimira foni zoti pasina inini dhanzi ringadai rakavharitswa. So they must be grateful for that. Yeah, zvakaoma. Anyway, Blacks, thank you very much. Waita akomufana wangu tozobata nichamhanyisa shore nyani ndichakubata exetion. But wonaika ndichataura imi kuseri tipeiwo matickets ekuhaipa tipe vanhu. At least kana 3-4 tickets just to give people, you know, vanowina. Yeah, haisi nyaya tichatry kuti akwanise kusvika kana zvekuma 7, 8, 9, 10. Bo zvekuti. So I'll come back to you later today. Alright, sharp. Right. Handiti mazviwira guys ka. Ndofunga nyaya yese mazviwira. Mashoko angu kwauri Chihera ndeyekudai munin'ina. Inini ndiri munhu aikuda nemwoyo wese zvisina kana doubt. Chero ukasazondi unblock, chero ukazondituka ndida kuti ugare uchiziva izvi. Chero ndikazodi ubva wakarangarira kuti kwaive nevamwe mai vaindida. Ndofunga pamasocialites ese ari pasocial media paChihera apa avakudi, avakufariri. Ndaikuda handina musi 1 wandakambai ndichikudza chinhu chinokuputsa Chihera. Handina musi wandakambouya kana 1 day ndichikudza chinhu chinokubvisa murodhi. Ndaitraya chero pawaitaura neni chingave chimwe chingave zvisinei nelife yatiri kuita iyi. Ndaitraya kukuudza zvinhu zvinokuvaka. Ndaitraya kukuudza zvinhu zvinokuputsa, zvinokumisa kwete zvinokuputsa. But nhasi wakuti it's a mistake to trust you. Nyaya yese uchateerera life ichainzwa. Apana pandinokwana panyaya yako. Chekutanga, you are lying to people kuti there was a WhatsApp group. Where did you get this information about WhatsApp group from? Because over and over I told you kuti you may be told me pa phone kuti kune vanhu vaida kukurova. You may be uripiwe fona, uripiwe you may be fona. Andimaona fona. Sikuti kune WhatsApp group wakazviwepi kuti wairongegwa kuti uitwe support wakazviwepi. Dei neda kusaboteja Chihera. Yaya anga kudzimira iPhone. Atoenda kuenda mba kwake. Iwe you gave me the number. I called her ndikati Yaya please ndokumbura unotora dzoka unotora system ndokumbura imwe yamari. This song has nothing to do with Chihera.
It has nothing to do with Chihera. Wakusaboteja Chihera, hana chaanoziva. Handiti, but wakuti ndaida kusaboteja. Hello, maybe. Hello, mamkase. Mushe kanjani? Kandachiti WhatsApp inogona kunetsa network yacho ndifonerewo. Taura ikuita taura. Irikuita taura. Alright. Zvakaitika paya madiaries ndofunga isusu taibva kumariro musuya makaona tina SIS MELLY. Ndobva SIS MELLY vatoti maybe ngatiite fast tinomira neumwe wedu. Hazvingaiti kuti tirege kuenda kupi kushow ya Chihera. Ndeumwe wedu ndobva ndati alright SIS MELLY. Ndobva taparadzana naSIS MELLY ndobva vatoti tofarira kusangana kuma 10 Dumebi toenda kushow kwa Chihera. Ndikati it's fine. Ndobva tasvika kumba, ndichangoti svikei kumba SIS MELLY vakandifonera akati Dumebi kushow hanzi hakuna system. Ndobva ndatoti hakuna system zvikanzi kwakatomira vanhu vose vatori panze. Ndobva ndati ndiri kusvikawo mamhanje ipapo SIS MELLY timubetsere kutsvaga system. Ndobva vati alright. Ndobva ndatoitawo bhoti yangu ndobva ndaenda. Ndobva ndatofona muri pana SIS MELLY ndobva vandiudza kwavanga vari. SIS MELLY ndobva vatoti rega tifonere yaya. Ndobva vafonera yaya ndobva adavira akatoti ndiri kuuya nayo system SIS MELLY ndanyara yemimi. Dai pasina imimi ndingadai sina kuuya nesystem. Ndobva tagara ndofunga takagara nguva yakareba. System yakauya kuma 1 yauya vandobva vatiraya futi kujoinidza zvimakebho zvavo izvozvo zvimasaundi zvavo kuti irire. Ndobva zvaramba. Ndobva vadzokera futi kuna SIS MELLY kuti zvinhu zviri kuramba. Ndobva SIS MELLY vadhiraivha ndobva vadzokera kubva kwavo here kunotora chikebho hameno chaidiwa icho chiya. Apo zvinhu zvacho vanhu vanga vakazara panze, vanhu vanga vazara manje varipo panze, zvinhu zvisina kurongeka, vanhu vamwe vakungopopota varipo panze. Ndobva ndatoti kuna naChihera imi michitangai kubhadharisa vanhu vachipinda manje. Ndopandakaenda padhoo ndobva ndanomira padhoo ndiri ini naiye Chihera, kozoita umwe 1 murume aivepo padhoo. Moziva kuti padhoo vanhu vakatanga kupinda nepressure. Padhoo paya ndakashanda madiaries ndichirwisana nevarume padhoo paya vanhu vachipinda ndichisunda varume. Bhutsu dzangu dzakadambuka ndakamira padhoo. Ndakapedza show ndisisina bhutsu ndichitsika mabhotoro ndakamira tiri padhoo paya. But ndakazoshamisika manje yapera show. Ndakazoshamisika manje evidence akundivinga kuinbox akunditi handina kumboziva kuti vanhu vatema mune mwoyo wakaipa kudaro. Maybe naSIS MELLY ndakazama kumira nemi ndichiti muri masisters, but imimi maakundisaboteja. Muri muzvimagurupu zvenyu maivepo pandairongiwa kutorerwa basa rangu, munoziva zvose zvaitika. Ndakavhunduka ndikati ina handimo mumagurupu ini, zvauri kutaura handizvizivi. Ende inini chandinoziva ndakafonera SIS MELLY ndikavaudza ndikati SIS MELLY pana ndiri padhoo pane vakadzi vakauya vachida kurova Chihera. Ndini ndakavamisa vakadzi ava ndikati no, musarwisane nani naChihera, musiye. Handi munozivawo kuti anenge achiitawo content yake yekutuka vanhu. Plus nhasi zuva ratiri harisi zuva rekuti mungamurove, tiri pabasa. Please siyanai nani naye Chihera. Ndatomuti saka ndiri kutoshamisika iwewo uchitaura kuti tirimo mumagurupu apa iwewo uchindituka, handisi kuziva kuti zviri kufamba sei. Akataura zvaanoda ndobva andibloka. Ndobva ndatora mameseji aya anga ataura zvaanoda ndobva ndamaforward futi kuna SIS MELLY. So handizivi kuti kana akazotiitira live chatakamutadzira chii. Hello. Takateerera zvakaoma. But next time asati ambe nekutaura mazita evanhu muone iso mwatigoni kuti toenda paFacebook tichiadresa nyaya tichitukana nevanhu kana tichita sei. Ndakambomuudza, ndofunga ndakambomuudza kushow yaJapresa kuti evidence ndoda kuudza chokwadi. Once inini wangotaura zita rangu chinditira live ndokubata ndikogumamisa. Ndakamuudza direct ndozvandichamuitira ini ngaasiyanene. Ndakamuudza kana ndofunga maivepo, ndofunga ngaasiyane nezita rangu inini
ndofunga ndekekupedzisira karamba taura nezita rangu ndikasangana naye ndichamubata ndigomurova. Ini ndinotomurova, handigoni kuenda paFacebook kuti ndiite live ndichitukana naye kana kuti sei. Ndinongomubata ndigomurova. Ndasiyana nezita rangu. Alright, iri bo tomatodi mazodi waenda kwa nini? Ndakamirira inini ndakusenda. Kumirirani? Ndakuona makuti yakulive ndaje. Kumirirani kasi munodhakwa here vasikana makushuta. Mumwe here zvinoshuta. Handiti takataura kuti mimi nabani iwo unoenda kwa bani motora bani moya kunoku toitira kunoku. Chirega ndiwe ndakuto. Munodhakwa vasikana. Inde kwa bani. Right. Oh yeah. Right, anti mainzwa nyaya guys. Indangota live ndichenese vedwe. Munozati moyo wangu uri kugwadziwa. Munozati ndikurwadzwa nemhaka yei. Evidence ndaimuda. Andidi kunyepera guys. Evidence. Vanhu vaitoti ndaimuudza evidence. Evidence ndizati panotukana naziva unondigwadza. Mubvunzei. Ndikati panotukana naziva pepe unondirwadza evidence. Ziva kakupindura ndorwadziwa. Iwo kapindura ziva ndorwadziwa. Andiona. Because nditokutorawo saziva wachona. Ndaimuda evidence. Vanhu vachinditukirira kuseri sisimeni ndandisingazviteererizvo. Ndandisina kana basa nazvo. Madhairies achindudza kuseri sisimeni ndichiti wedi weka. Saka munoti vanhu vanosapotwawo nani. Achakura musiyei. Anokura. Musiyei akadaro achakura. What's wrong with you? Andimaona. Ndaitomusapota even kuseri uko zvamusingasivi. Andakutoziva kutoti ndasi ndozofuma uchinzi kwaidenda ndakaita wrong people, ndakaita wrong trust, ndakatrusta vanhu vari wrong. Inini manje ndinda kunzi muchaningirira muchatrusta vanhu vari wrong. Evidence. Wakambofamba naLouisa. She's no longer. Waifamba naLouisa. Pesa vandakona waiona Louisa. Louisa is no longer with you. Kwese unongotadzigwa evidence. Nai munin'ina wangu. Ini ndirisisiva kwa ndimbokuti ukizva unoita zvozvo enda nditauri zvinyadzi. Unongotadzigwa ndiwe evidence. Vanhu vangani vandakakuona so far uchifamba navo vese are no longer around you. Vese zvavo. Vese ndiani achiri around you evidence. Ndiani achiri around you. Unongotadzirwa every time ndiwe. Unongotadzirwa. Hauzvioni munin'ina wangu kuti life yako iri panjodzi. Uchafamba nemabodyguard kusvika rini? Uchafamba rini kusvika rini uchifamba nemabodyguard? Kusvika rini uchifamba nemabodyguard naye evidence? Munhu anogona kungoita freedom yekufamba uchienda kwaunoda wega nguva dzaunoda. Unofamba wakakombiwa nevarume. Unozati ucharohwa one day mabodyguard aripo. Ucharohwa mabodyguard aripo one day. Because unovabhadhara mari kuda ma 1.5. Pachasvika munhu anovapa ma 5,000 mabodyguard aya kuti sudurukai tidhile nemunhu. Kana achauya nemabodyguard ake akadarika mabodyguard ako anenge ane futi zvokuti panomanyiwa. Siyana nezvauri kuita munin'ina wangu. I'm telling you from the place of love. Andina utsinye nemunhu. Mamwe masocialites ndinotomafarira but iwe ndaikuda ndasingakufariri. Semadiro andaita ichi chipingichi. Ndaitochida nemoyo wangu wose chipingichi. Ndio vanhu 2 ndaitochitaura wani kuti nini munondoenda kuma page 2. Kwa Chihera nekwapingi. Ndikwa munongondiwana. Ndaitogara ndichitaura muchindituka kuti munovadiko vanhu ndoti vedi we vakashoreka ivavo. Ndo vande ndichitongo ndo kwandongowo moyo wangu chingofara ndongo wawo kuvada. Asi ukaona ndotogwa kuma live kwako ungati nditori enemy yekupedzisira. Ukaona ndotogwa kuma live ungati ndiri enemy. Ina ndina utsinye kuti kwanzi kunonzi kwai muruda kutsikirira vanhu kana kuti kudini. Pingi cheche ndofunga choitaura naye andimuudzi chinoputsa kuti ndinotukana nevanhu. Ndoti no. Usatukana nevanhu. Munhu anokuda nekudzati ndanotukana asingakuda nekudzati ndanotukana nevanhu. Inde unogwa nevanhu kuti ugorohwa mangwana. Ndiye munhu asingakudi. Munhu ane achikuzati usatukana nevanhu. Rega ndikutsvagire content. Ita so. Tinenge tiripo. Ende zvochokwadi uchita zvinhu zvandei ndiripo. Ndichikusapota mukomment section imomo. Zvinoreva kuti ndiri munhu wako zvokutodaro. Ndinenge ndichitokuda zvokutodaro. Because there are so many upcoming artists, socialites aripo. I could go to anyone. But ndanga ndisingaendi. Ndauya kokokoko ndiko ndaitouya ndichitosapota. Because aiti vari kukura. Haiwa achiri kukura. Stigma toda kubvisa nyaya yestigma. Ndio toda kubvisa. Nyaya yekutasira vanhu vachitasira vanhu pasi ndio toda kubvisa. Handina kuziva kuti unotozoita munhu akaipa. Utozoita munhu akaipa kunza pana havana rudo vaya
rudo kwacho ndekupa havana kana rudo sapota chitoita kutoshayiwa really ropa rangu guys rakangozvishatirawo zvaro ropa rangu rakangozvishatirawo zvaro veduwe ndozvingori ropa racho. So I have decided kuti inini hangu madiaries angu aiwa tongoita hedu zvepano ndozvotongoita zvekuchasapota maupcoming izvi zvinondiruma pakupedzisira ndinopesana ndave munhu akatoipa nokuti ndechinhu zviri kusapo munozati chero uchinzi iwo uri socialite haungashayiwo mama masocialite anofarirawo hani munozviziva haungashayiwi mama masocialite anoti ndodawo nhingi haungashayiwi. Inini ndogara ndichitaura wani handimboiti secret ndogara ndichitaura wani kuti ndaitoshora pano kuti inini nangu ndoda evidence zuva handingamupinzi mwana womumba handingamupinzi apa oto zvotosikama ndatotaura kuti ndoda evidence napingi namaititi ndogara ndichingozvitaura asi ndinotori netimu riri pano apa madiaries cheche madiehard diaries mamwe handika katokanganisirwawo nevanhu ava asi vachitondisapotawo zvokutodaro but muzati moyo kana uchida kungosapota munhu uchingodawo munhu unongodawo munhu handimaona I don't go against anditi fight in comment section kana kuti kudini munhu anongosapota munhu handi ndizvo kunongoda moyo wako ndito vese vasocialize ndinovafarira ndikiona pachitikowo munhu wande ndichida handipindiriwo ndongodarikawo handitimaona handipindiri ndongodarikawo ndongoonawo ndongodarikawo nokuti ndi ndichitodawo munhu iyeye handimaona ndotozati vamwe vachona vande ndichiti ndinodaka vanhu vakatokanganisira vamwe vangu madiaries pano hazviri kuti madiaries havasi vanhu vangu kuti handimiri navo but munongozivawo chinongoita chinhu chinongozitika ukangodawo munhu guys understand me ukangofarirawo munhu unongomufarira chero ndikaona tichiona zvakaipa hazviri kuti handichafariri munhu because ane zvinhu zvakaipa zvaanoita handimaona tichingozvona chingoti mwari but pakati zvoitwa sei kuti aone kuti apa pakashata agadzirise unhu kwapa mwari zvoitwa sei kuti apa pagadziriswe nechemwoyo unenge uchidaro hauzogona kukuudza munhu nokuti unotukwa handimaona plus unosasongokondrola vanhu but tichitoona kuti apa pakashata apa zvakaipa izvi but unenge uchingoda munhu zvakafanana nemi pano anditi vazhinji venyu munenge muchitongo kune vanototi haiti hadai but ininyi yekuti munondida munemi hamumbozvioni memuchingoti tinovada pandotokanganisa munotoya muchipopota kuti siredi makangaza zvakada tv ende hamubvi munichandituka pano but mucharamba muripo ati ndizvo because chero pakati kwakunzi kudini kamwe kungoti ndovada ini kane kachingovepo anditi maona kane kachingovepo zvakangooma hazvo I left two gone wangosara one adzidifarirewo sekufarira wamaita Isabel hausi socialite zveiwe usocialite inowagara uri munhu wangu pano ndotokuda zvokutodaro handi hausocialite ndenjira kumasocialitewo nekuma chero uri socialite nerimwe socialite vanotofarira hani munoona kuti kuna Ketina anofarana naLoveness hani munoona kuti Ketina naLoveness vanofarirana iko zvino namazepe anoona kuti vanofarira navo vakadaro ani mazviona then masocialite anotoriwo nevanhu vavandochinofarira nhingi not kuti we are friends we don't even talk we are not even friends hatisa but kungowa kungoti ndongomufarira ane zvaanondigonerawo hanimaona hai hameno guys indangoti ndizvichenese because life yandaona yoyoka angondirekodzera chiclip chaita gwani zvangu mukadzi ndangoti ende evidence ka ende usazodaro so usazoda zvakaipa evidence uchafira maoko evanhu kana uchita malive akufadze you must tag me ndinoya kana ukasanitega dzimwe ndigona usamaona tag me ndouya ndotokwirawo niona Merlin nona yachindituka dzimwe ndondituka but vanenge vachingovepo hazviri kuti ndogwapera because vanituka kana tinini nditomuvenga because anga achinditsiura evidence kana uchazoteerera life ino ishi life vachazoteerera life ino evidence it's wrong unokuvarira maoko evanhu you can't just go around accusing people fighting people talking people's names as much uchizviti anzi ndiri bhuru this time ndikuya nemakohwa evanhu ndichazoya nemakohwa evanhu zvaungazvitora zvozvoti ndichaya nevanhu nemakohwa evanhu vese kuti handitina firita go ahead my sister go ahead unyatsofamba nemakohwa evanhu chaizvo but ndoda kuzorangarira dhei rino one day ucharangarira dhei rino
famba nawo zvokuti dhuma kuwe vanhu nyaya dzevanhu zvavangoti ndinombosefa nichidai usasefa famba nadzo. But ndoda kukuudza one day uchasonwa muromo. Kusonwa muromo kudai kuda ngokupfidzisa vanhu. Kusonwa kudai kubata kusona kudai vokusiya kuremadzwa nevanhu vakura. Content yako yes uri queen wegossip, but I'm telling you my sister, people are not happy with you out there. Ndochokwadi, like it or not, people are not happy with you out there. Hatizotauri zvimwe tichikuudza because uri munhu wedu. Inini sasisi wako ndazama ngokuudza kuti evidence hauna here zvimwe zvaunogona kungoita. Evidence hauna nenichikudzawo pachikuru. Nenichikudzawo pachikuru. But people are not happy kunzoko. Chokwadi chakanaka. Vamwe vacho vachitogwa mapikicha newe chako chaiko uchitofunga kuti vanhu vangu vakakuteera. Nyaya dzemakuwa idzi dzine makuva pasi. Unoti vana Pamela Chamira vanoita vari maghosti vakapusa. Havana kupusa. Vanoziva zvavari kuita. Nyaya dzevanhu dzine makuva pasi. Ndochokwadi. Ndemodzitsvagei. Nitei kwanzi pinyi makamburegera ndichaindako. Ita yako yaunoita udai. But one day muromo wevakuru tiri vanhu vakuru kachero mbozotituka mukati machembere chero mukati kuti ndoza kuti chaya chinituka. Muchaya chinituka ndozviza uchaita live yako chinituka. But muromo womukuru hauwiri pasi. And there is the truth. Ichokwadi. Uchasangana nazvo zvako. Uchasangana nazvo. Ndatoona futi palevhe chino chitukirira toki ni nyaya yatoka handiziva. Iwe ndio unongotadzigwa every day. Satambukuwa poko mboya ukati iwewe usori kune munhu wakambotadzirwa pasocial media unongotadzigwa. Tistofa nguya chikumbira regera uraiti sorry mambo evidence. Sorry itakanganisira ishokwadi ndakaita kuti contract yenyu itogwe na yaya sorry yenyu mambo evidence. I hope muchandiregera musandi unblock zvenyu. Regai ndigare Blockville, that way I will maintain my peace. As one day is one day. Ndo mashoko angu andongotaura. Mili ndako angachitukirira toki zvisingaiti nhasi. Achiti ndine mafaira ako toki iwe vibes. Ndoda kutoburitsa mataira inangu nyacho handizivi and I am not interested. Toki vibes wokuimba nenyaya dzekuimba idzi kwai kudi amena ndazoda chitera here wadi ameno warunda kudari kuinda akambuka kwari kuti sabotage here ndakaburitsa chi ameno nyaya dzacho nani handizivi ameno but chandoziva kune vanhu vanotora zvinhu izvi personal. Kune vanhu vanotakura nyaya idzi personal. Wasimo chisachiri musawo chari maimbomuregai handiyati kwai ndine majiste vanhu change chiburitsa chandoziva ESA inoi haitombonidi kuti munhu unge uri paground. Kune vanogara muSA ka togara tichingotsiurana wani kuti ngatiite pasocial media titambe tichiziva pekugumira because one day unofunga kuti ndakapenga ndakadai soka wakarivara unorohwa hiti vakuru. Anditi maona ESA anything is possible. Haisi UK kana Canada kana Australia kana chi ESA the safest place to commit crime. SA funzai matsotsano kudzai. But hatikurudziri zvinhu zvakadaro. Tiri kungokurudzirana kuti unhu ngauchinjwe. Siya kutoshora vanhu. Ndaitokuda zvoti ndaimuda mwana zvoti ndaitowila kuti bullet chairo bullet chacho ndaiti ndotora pakaita munhu anonetsana evidence ndiripo ndaitoti panogwiwa panofiwa. Anotouya chitokonyana ndikasangana naye kudhanzuko ndaitomira iye anozviziva evidence kuti ndomira mubvunzei kumadhanzuko mubvunzei ina ndinonoki kusumuka mubvunzei ndiye mnanyazotondiziva kudarika ini makantarisa because kumashows kunomboitika zvakawanda zvisingabudi kusocial media zvinoitika kumashows shozvo zvisingabudi baba ndaitoti ndinomira kudai hakuna munhu anobata evidence ndiripo asi azodecide kundi-eliminata nekundisvibisa for that matter kuti ava mai ava vakanditoresera basa rangu vakaronga kuti nditoregwe contract. Ini hapana chandoziva nezvecontract. Kana chandoziva nezvecontract hapana. It's okay guys, ndakuinda tichadzoka ndine chikosoro guys. Thank you nemarecipe manyama makandipa nezero nhasi zviri nani guys. Marecipe amakandipa nezero manyama aya nhasi zviri nani. Ko ndaiziva kuti mukaka unomwiwa nechumeriki. Ndaizviziva kuti mukaka unomwiwa nenikikiri nechumeriki.
ndasingazvizivi ndakatozozvimweni asi ndete zvarati nhasi zviri nani ndatombovata guys kundandisingati chikosora guys apa ndakaenda kwadokta kapaya ndikanopiwa maamoxil nechichi hanimaona chikosoro chikangoti pere chikadzoka ndikati ndani chikosoro chi ndikaenda kunoitwa x-ray guys hanimaona x-ray ikadzoka hapana chifuva changu handina chinhu chiri right ndikati asileta TB panike handina shundandoshe ndikati kochiko kochi asindoroiwa ndochiko chikuitika ikati ni mwari saka ndotanga kuroiwa nhasi ni mwari handiroyeki ni mwari ndoroiwa muripo asi makafa handiroyeki asi zuro hanzi yes that was my day kwandasingazivi zvenai mamoyo omuhli ndakazomwa nezino ndaingomwa ndichingomwa hanzi zvanga zvichidye chikosoro chikosoro chechi ndakaisigwa maresipi paposta yandakaisa saka ndakanga ndichingotraya zviripo ndakanga ndichiona mukaka urimo ka chumeriki irimo hani irimo ndikati rega ndiite izvozvo ndapedza ndikabva ndati malemoni futi ndikabva ndati inonzi eucalyptus water ndibamini wakauya neresipi eucalyptus water ndichibva ndaidira futi eucalyptus water mavigigwa mazimba iyo zvina ndakuvigigwa kwavigigwa handi zvakaoma saka ndaingoitawo sendichichivedwe kumoti kuno ndakanga ndichikosora zvokuti ndasingakosori continuous ka chikosora ichi chinongo chaingoyaka 1 hanimona asi pachinouya ipapoka ndaitozikosora zvokuti mbabvu dzaigwadza idzi mbabvu idzi dzaigwadza mbabvu dzaishakire muwashing machine ndidiriro mvuro ndoda kwacha dressing iro riri mumo rakakandwa washing machine hanimona ndaigwadziwa ngodira uise mvura washing machine munoti yakawanda esidodo ndaigwadziwa izvi guys izvi kugwadziwa kwakuti zvino ndagwadziwa ikona andimaona saka hane zvino ndakatomborara guys baba vai vacha vakagara kudai baba pana baba vacha kai November iri kupera nhasi tizorore akuzorori boss kuri kudiwa rent hani saka vai vacha vakagara vedu vachiti asi munhu wofa ndichikosora asi nezvazuro ndoda kutenda sure thank you very much maresipi enyu manyama ndakato andibatsira kwai ndanza nacho chikosoro ichocho unacho wotumelo hachisi kuita chikosoro ichi ndaiwo mbabvu dzadzogwadza idzi kuti ndinde kunomanya ndikatodzoka ndowedzera wese handandokwa kuti hazvichaiti but nhasi zvinanzi neonion inopedza chikosoro ndakamboitsenga onion kondaizati inotsengiwa yakadaro kanzi ndindakakuroya nehusband yangu yena husband ukandiroya uda kusara uchichengetwa nani ndaitsenga onion yayo ndaihotora nyama ndoti ndikatsenga nyama ndosa onion ndotsenga onion ndotora chinyama ndoturuma chipisa nyama ndotsenga chionion kuti zvidlike onion yoga haidliki onion yoga asi zvakandibatsira naSylvia unacho futi DQ inga pakaipa saka chikosoro chiri kutrenda chikosoro mwakanditipa ndaimo test wa covid ndandapa rodhe kwena test wa covid guys ndandapa rodhe kwena test wa covid ndikati covid yadi yasimuka saka ndakuzodzoka guys tishaura nyaya yedu kune vakadza kuramba chingoti nyaya yemafibroids nyaya yemacyst andika vakadza kuramba chinetsa kuseri kuti chadzoka nenyaya iyoyo toda kumbobuda iko zvinezvi pane zvatiri kumbogadzira tiri kumboita hanzi ndorani inopedza masports ndorani inopedza kumweya mudumbu haiti zvenhingirikiri zvechikosoro ndorani inopedza ndinayo ndorani inopedza chikosoro here ndorani naishuwa here ndorani inopedza chikosoro kwanzi covid aiwa diki unotesta kana yauya unodi handanda kutoenda kunotesta kuti ndionekwe kuti kana ndinayo ndikurumidze kupinda mukwarandaini nokuti unenge usingazazivi hanzi ndorani inopedza kumwa here Edith Makope icho inzwai tinouya papa pakahwani yoko tiri strong kwai the best tikuya nelife yacho navanhu ndine vamwe vari kuda kuzokudzaiwo maexperiences avo idzi ilife dzechikadzi saka ini ndangoti ndikanimenda madhairis ndivaudza hangu nyaya ndandaona iplazi nekungotaura kuti let me just distance myself from zvinhu izvi tongoichita hedu malife edu pano semaitwa ta tichingoitawo hedu pano izvi zvokuti tosapota vamwe zviti zvonetsa vanafadzi kana makuita malife just take us tongoyo tisapotawo zvino ndosapota hangu Dhumebi because ndinondoenda kwalife kwaDhumebi zviro takamusapota fani Dhumebi aita malife ake nevanhu 10 zviro takaenda kwa takamusapota fani handei kwaDhumebi guys followaiwo Dhumebi weZimbabwe followaiwo Dhumebi weZimbabwe guys handei mumwe wedu pano handei tokudzawo peji raDhumebi awanewo masters guys handei tinokudza Dhumebi haana content yekutuka vanhu anenge achingozvitambira magara ake achingotambisa magara
achingozvitambira ndo content yake anongoridza music achitamba patei takabhekana paitongoridzwawo music tisvingojaivha tiriko saka let's go and support Dumebi ikoko tonosapota hedu Dumebi zvimwezvi zvingatinetse handei tinosapota Dumebi handei anzi muye goza Friday mangwana uri kupi uri kuitira kupi Sylvia kupage kwako unondichega usati wapinda unoita nguva unofanira kutenga watarisa usaclashe time isu tikapedza wobva watitega tobva tanguva ikoko tikangopedza wobva tanga tobva tauya isusu zvemabha watoda hedu kufara tichingoseka tinozvida hanzi ndikaenda kondinotukwa naDumebi hayo Dumebi anowira anokufarira iwe mbuya mulambo Dumebi anotokufarira right saka ndakuinda guys Afro Disco Radio unoita nguvai hanzi asi Masters achauya Queen achauya manje achauya Masters don't worry Shakira ndimbondisira ndorani kwa inopedza chikosoro usawese yakawanda ndakambozoimwe yakawanda isa tablespoon ndikaita kunge ndichafana kurutsa pane chimwe chibhodhoro chiri umwe muchitukutuku chine zvimwe zvipowder so zvamaitikwa hispice here indorani iri muchibhodhoro unokwesa shoma mvura umbondipa ndimboti kapu asi hainoshata haimwika haina test 1 p.m. UK time 1 p.m. Maskati atouya aiwa hatetiriti maskati tetiriti right guys ndakuinda saka ndokubatai time andika ndokubatai time nasi china yesi chibengenene how are you chibengenenge did say murandakadzi hiri how are you mazonda takutomboendawo kwa muranda asi naiwe murandakadzi sure waiti mwana Sabina kuti undituke murandakadzi uchinzuri ukudza peji indozambira nopedza mweya ini iye kuti kwa ini chikosoda ndozviona asi murandakadzi dumbu ungaonga zera rako iro ndokubva wabvuma kuti umwa kunzi inde unotuka ningiriki unotuka vanhu shuwa kutuka vanhu esikane only creations kutuka vanhu asina kutadzire zvino zviro kanga achifumura iyeyu murandakadzi achifumura maaudio arikoko guys zvinhu zvamunonda zvinoitika pasocial media zvinhu zvacho namaskits guys kwa inonzi rice and chicken inoti rice and chicken acho inenge iri mariko naiwe chibengeneni rice and chicken yanga ari ma20 pounds anongona akandwa naSabina kwaitenga rice and chicken 20 pounds iyoyo imariko haisi 300 rand ndiyo yaunenge uchichifira iyoyo mai mwana chandakaona pana Sabina is toxic there I said it guys mazano takungotaura kuti chidarika animaona tongotaura chokwadi tichidarika Sabina is toxic Sabina kana pane one mai vari toxic pa social media ka Sabina uri wese chero ise duti ka is toxic ka Sabina ndinomsarenda anokwenyedzera agogwisanisa vanhu agokwenyedzera anogona ngotora picture yako pauningo wakamira akatora picture yangu pana ndakatamsiya kuno kuri kupisa ndikune 12 ani mukuziya ndisina kana brand mumba kudai picture yakarembera zvisamu kudai nai mwana kutora picture yako kunonyatsa anenge achikanda kuti vanhu vakutuke ndo zvaanoita ari evil Sabina is toxic kutuma vanhu kwaikuza nubu kwainda noita live uchi live uchiti ndatumigwa vanhu uzvivharire mumba uchiti ndatumigwa vanhu sezvakaita swaga paya uchiti nyepa ndatumigwa vanhu iko zvinondanyatsa kuona kuti fufusokoya na Juliet Chiusa vana kana vanhu vakambotuma ndo chokwadi chiri pamabiro mari guys ngadzidziye kutaura chokwadi nekuchenesawo vanhu pasina kukanganisika takanga tatova maka tikati vanotumira vanhu kovadi kungoenda vega fair vachitumira vanhu kuti munhu aurayiwe izvo zvinhu zvanga zvekucreatiwa guys zvakadaro it's wrong mufunge it's wrong zvazvo zvekucreate mufunge Sabina chinyengera vana kunyengera vana ndiye munhu anenge achitiwa unenge achitanzi ndo vanhu vari kukusapota vachikudestroya kuti itaskiti svibisa vanhu masita upinde mumba uti ndiri kutumigwa vanhu uti ndiri kutumigwa vanhu ubva watama neparugara uti ndiri kutumigwa vanhu iwe usina vanhu vari kutumigwa it's wrong mufunge it's very wrong vanhu vobva vatovenga loveness ane maweaknesses ake akawandisa stereki handimaona vanhu votovenga Ketina ane maweaknesses ake akawandisa stereki but vachivengegwa vavandigwa zvinhu zvavanoita kwete kuvengegwa zvinhu zvokunyeba kunzi vatumira vanhu vazoda ivo vasina kutumira vanhu zvakaipa mufunge ende ndakawa kubatikana zvisingatiti Sabina kwanoitire zvinhu zvakadaro mai vakuru Sabina une mwana mucheche unenge wapedza kufidha mwana nguvai unenge wapedza kuchengeta mwana wako nguvai iyo nguva chekuti unotaura uchiti ukona ndiwo wakadestroya futi mukoma masimba Sabina you destroyed mukoma masimba I saw it pandakaona wakuti teki na mukoma masimba ndakanyatso zvidistance ndikati okay you destroyed him mukoma masimba
ndinavo kuwhatsapp kwangu. You destroyed muchivanyengera zvinhu chidini vanga vasiri mukoma vasimba. Sabina ya toxic. Chinja unhu wako Sabina, wakura ungazviramba ukadi ukaida kuramba uchipinda muvana uchidini. Dzidzisa vana ava zvinhu zvakanaka. Udza vanhu ava zvinhu. Mapeji anongokura pasina scandal. Mapeji anongokura pasina scandal, pasina chi. Mapeji yavanhu vakawanda tiva akatongokura pasina kana maskandal. Pasina maskandal mapeji akangokura. Scandal isi ndoti vanhu vakudze mapeji chinyepera zvinhu zvakadaro kwadzi ndotokupa muchita basa rekufonera vana kuseri kuti utaure zvinhu zvisina kana kururama zvinhu zvakaipa kudaro. Anodestroya vana ava kuseri uku achivaudza achivadestroya mbijana achivadestroya mbijana kuseri uku. Sari chekera aripi enda kumuona hanimona anodestroya vana ava maupcoming mapeji anokura manzwa. Mapeji enyu anongokura pasina kuispigwa zvinhu zvekuti muvengese vanhu, mucherere vanhu makomba, muchazowira maari imini. Musacherera vanhu makomba muchiyipisa mazita evanhu muchiudzwa zvinhu zvokunyepa naSabina. Sabina akatofeila iye kuti asvike palevhuru aida kusvika. Wakatedza kusvika palevhuru aida kusvika. Iye zvinezvi she's all over. Kwese angachingopinda, kwese angachokwana, kwese ariko. Kwese she's there. Achingotokonya vana. Vana ndodo wakavadestroya. Vana ndoda wakavaparadza vana ndoda. Vakutaka kuzviona iko zvino. Hanzi naBobo Loveness is the most toxic person. Andiziva hangu nditaura maonero angu ini. Ini maonero angu ndikuona kuti Sabina is the most toxic person. Ini maonero angu ka andiSabina. Ndiyo andoto ini vangu zvokuti Loveness ari toxic ka. Yes, she can be toxic, but Sabina ari wesaskana. Musa tambe nekuti munhu anoti indaunodza vanhu kuti ari kutumigwa vanhu kuti zvinoitika manje anobva uye achitaura achidaro. Hanomaona kuti ndikutumigwa vanhu kuti zvaita coincidence. Satani anenge akateerera. Zvaita coincidence kuti panokopindawo mbavha muSouth Africa muno dzobva dzamuuraya. Vanhu votonofocusa nemunhu ari wrong. Zvinhu zvekunyepa zvekuframe. Musatambe nekudaro guys. Musatambe nekudaro. Ina handingataura hangu zvokuti Loveness kana kuti ini indikutaura Sabina ndiye wandakatonyatsokuona because chokwadi ndakabvuraudzwa naNhubu achindituka apa Nhubu chandizivi. Apa Nhubu atombouya kuseri ndofunga kuti konyenza itomuuraya. Akatomboya kuseri akati simeni ndokumbura kutuka ndikati handidi zvokuti uite handiti skiti nekuti handiti zvemaskitini. Ini ndikata skiti handimboti skiti ekutuka vanhu ndoita skiti chaiyo yekuti vanhu vanoseka. Handidi zvemaskiti ekutuka naye. Ndikamurambira ndikazongowa kuti ndatigwa live achindituka akanditi zinkomwa akanditi zichii ndakatukirwa veduwe sihure chi naNhubu akochiwana Sabina anenge achitukirira Sabina hana munhu wanofarira, hana munhu wanoda Sabina ndochokwadi anokudestroya achiseka newe kudai achikudestroya. That's Sabina for you. Achiseka nokudai anokudestroya Sabina. Sabina is toxic. Angari Nhubu akanga ari Sabina akanga atuma uyu Nhubu achimudza kuti ndaunda iye one kuti vanhu vanenge vachida kudza mapeji avo. Animona vakaenda kanotukirirawo achiti peji rikure. Ndofunga rakakura kuti rakadii. Amen. Animona. Anoda controversy. Pese paanopinda anopinda necontroversy. Pese paapinda anopinda chiruma chifuridzira. Iko zvino handimamona tave kuna Swaga. Mirai muone. Achamudestroya sei. Mirai muone. Achamudestroya. Mirai muone zvenyu. Watch the space. Achamudestroy. Istakana tachagira Swaga content yakanaka inini hangu wacho ndakunzi handimufariri ndikudo kwacho kunoshamisa. Ndananyatso tsvaga content yako yakanaka. Chipinda udini uyazotamba. Handika hatina comedy zvaitwa naTatelisha zvachaiti izvozvo. Chitora nzvimbo yaTatelisha zvacho iwo usinga mind. Ndini ndakatomupa content ndikati pinda urove bhawa utambi. Akusi kuda munhu. Masters anyatsa kuya ari clean. Tichikutukirira tichikukandira masters achona. Tichizoti vanhu they will end up loving you. Kuziva kuti tina stripper wedu. Usingatuki munhu usingadini. So waita take over. Mirai muone manje. Mirai muone. Vanhu vanotuka pasocial media paSabina ndati inotuka ningi. Ndakazviramba pakazvatakataugwa na Fungai Maruta paya kuti vanhu vanotuka ndakati uyu mukadzi anonyepa. Vanhu vanotuka kuva vanobhadhagwa mari ndanga buritsa mari kuti ndinotuka munhu. Ipapo chokwadi ndoda kutaura chokwadi shuwa. Fungai was right.
vanhu vanotopiwa mari kuti ndai munotuka vanhu. Fungai was right, indaigosirei. Notuna ndikabhadhari munhu kai kuti nditukire nyingi kuti zvadini. Ndaitoti hakuna zvinhu zvakadaro, vanhu vanotsvaga mari voona futi mari yekupa vamwe vanhu kuti tuka nyingi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Ndakatozozviona uyu akuplaya maaudio yese emurandakadzi akaplaya ziaudio rakakura kudai achiplaya. Ndopandakaona kuti saka zvinhu izvi zviri kuitika izvi. Saka vanhu vari kubhadharana kuseri uku kuti vanhu vatukane. Ingati musaone guys, masocialites kune zvikukutu zvinoitwa kuseri uku. Kune zvikukutu kuma inbox zvinenge zvichirongwa iko zvinoka musangobhilivha zvese zvese. Zvimwe masikitsi musangovhume kuitiswa madiaries. Don't be itiswa. Musangovhume kuitiswa. Kune zvakawanda zviri kuitirwa kuseri. Auya fungai paya chokwadi danda tirega ndinyatso kuchenyura pavanhu. Ine handina utsinye ndinomira nechokwadi. Ndaizviramba kuti hakuna vanhu vanobhadharwa ndezvekunyepa mune mudauza mangovengesa vanhu. Ndakahozviona audio yakaplayiwa naNhubushu. Tikauti chero zvokuti kwai makatsvagira vanhu kuti vanouraya munhu hakuna amiyeta amwe makagadzisana naswaga chokwadi, but zvokuti makatumira vanhu kuti vanouraya zvazvo zvekunyepa zvakabuda muaudio zvanga zvekunyepa. Zvanga zvekunyepa, hakuna vanhu vakatumigwa, hakuna samoni ndo rakauya, vanhu hakuna. Peji richishuwa maumba. Mapeji anodestroyika muchinyegona Sabina kuseruku achikunyengerai. And anotageta zvima upcoming izvi. Ma-upcoming ese ndiwo anotageta iwayo achinda kunovaudzira. Uya izvo kuna ground kuwe ground aripiko asati apindigwa. Ma-upcoming ese anotageta. Ose ma-upcoming anomatageta kuda kuvaisa umu make umu. Ma-upcoming musabvuma kushandiswa naSabina. Tatozvitaura. Musabvume kushandiswa naSabina. Musabvume kushandiswa naSabina. Musabvume. Because Sabina munhu asina kutomira zvakanaka anokuparadzai. Mapeji enyu ambofa akura nekutuka vanhu. Akura nekutuka vanhu mapeji enyu. Ndochokwadi chiripo. Musatuke vanhu, uyai muite content, mapeji anongokura. Ingoya muchita yamunoita peji arikuri overnight. Problem yenyu hamuna patience. Hamuna patience. Peji rinokura mbijana. Handikuda ma-organic followers asikuda kutenga. Let it grow organic. Rinokura. Mbijana. Peji rinokura. Harikure overnight. Page. The way akaenda kuna nikikiri kuna ground mwanangu. The way speed yauri kumanya nayo unobondera manje. Ground. The way speed yauri kumanya nayo unobondera mwanangu manje unobondera. Kudza tsvaga content. Une nyaya dzekujere uri banditi iwe. Wakaenda kujere ukasungwa ukadzoka unogona kutoza zvinoitika kumanya. Une content. Zvokungotaura zvinyadzo chingotuka havasi vese vakaita nikikiri vakaita laki rekuti vanotuka vobva vakura. Havasi vese. Unobondera ground. Tinotokuda sesocialite. But dai zvaigona muningi wangu siya zvekutuka izvi zvecontroversy. Uya utudze nyaya dzekujere. Uya utitaurire kuti maigesa sei makari masipo ndizvo here kujere. Nyaya unadzo dzakawanda dzekuCape Town kwa unogara kune zvakawanda zvoitika masititi kune tell us ukangopinda muzvikuru zvanaSabina isati umboyi kuseri zvokuti kwaitokudzira kuseri tokukudzira pavanhu. Unodona. Unobondera speed yekumhanya tudza vanhu musatanyoko mutudza vanhu chinchi social media iyi. Munokuvara sekuseka sekutamba munokuvara veduwe. Siyana inazvo zvokutukana nevanhu ma-upcoming izvi. Mukaenda kuna vana vamwe vana kune vanototi hakune dzekutamba chako asi kunotori nevanhu. Kuna vana muchembero adhimai vana muchembero kwachiviwa mamwe ma-upcoming. Vanoita nyaya dzavo dzavanotsvaga dzinoitika nyaya dzevanhu vodzinareta kunge ivo. Mapeji avo arikutokura. Ende arikutokura ari kuenda mapeji avo takatarisa. Vanotouya utona chichitotenderwa chinzi ndoti aiwa kani idrama. Vanotora zvinhu zvinoitika vozviita vari ivo. Vana Precious vavai. Andimona akutokura mapeji mbijana pasina zvokutukana izvi. Kutukana moto wemapepa 2 minutes vhuru musonoshaya vanhu vekutuka. Hakuna anoya kulife. Nokuti hauna content. Vanhu vanongoya musaoni ngochituka. Kana wapedza kutuka vanhu votisa. Ita hako vanhu 300 yako uri palife. Une clean content yako uri consistent necontent yako consistent necontent yako yoyo uchasimuka. Atimbofita kakura one day tese. Kune vamwe vatakatokudza vakatoya vakatidarika nekure
asi vakabva nemako medu nekure zvokuti takutoona dai tichitoti macelebrities edu asi vakaiva kumashure kwedu. Saka munhu nemunhu ane zodzo rake, ane zodzo rake raanaro. Mwana uya nhasi kudai osvika achiti boom achienda vana mhosva vakakura vanambokura nekutuka vanhu. Tasei mhosva ave ku1 million haana mbokura nekutuka vanhu mhosva hana, asi mhosva akatangira pano apa padiaries apa asina peji rake rakakiriyetegwa pano padiaries, peji ramhosva pano maskiti ake achitanga pano ndopamakamaonera 1 million followers. Tinowa kufara towa kudada tichimuona maifai hanimaona munhu anokura zodzo rakasiyana, ane zodzo rake raanaro. Aiwa zvakapera murandakadzi Dondowari ane zodzo rake raanaro rakatosiyanawo nerako hanimaona. Akatouya pakauya vana B vanga vatovepo kudhara, vana vakawanda mamwe vanoita zvemakomedi, vana komiki vanga vatovepo kudhara, patakaya akapfumbura kwese kwakadarika zodzo. Saka kurai mbijana muchitoenda munokura, musatuke anditika munovhara mablessings enyu nokutuka vanhu. Munovhara mablessings enyu nokutuka vanhu. Munovhara vanhu vanoda kubatsirai madestiny helpers nekutuka vanhu. Nokuti hakuna nokupa kosi uchituka. Uchanoshanda nevanhu vari vulnerable, varwere vanenge vachida kubatsirwa. Zvinoda munhu ane compassionate. Saka munhu anotukirira anenge achidini unenge usina mwoyo wacho no compassionate. Vanenge vanawo makosi, vana holy creations havambofi vakabuda chero kuti tinawo makosi tikuda kusvika varipo here bamini vacho dhumedu vachitaura kuti tinokupa, vanenge vachinoona gwanei vachitokupa masters asi kosi chaichero kuti huya havakupi ndochokwadi. Saka destiny helper yako hauzivi kuti inobudira papi, hauzivi. Vana holy creations vari kukura tichiona holy creations ushu akatotangira pano. Mubvunzei holy creations ushu holy creations akatangira pano ushu cheru iproduct yepano cheru holy creations. Chero mukazomona akakura akanzaita one of the boutique madrezi mamwe ndakambopfeka ndichimaketa aya akabva kwa holy creations. Achitanga kuti ndichitomuti ita page, ndini ndaitaura neni chimuti ita page tichifonera ku WhatsApp ndotichivhura page achiti simeli ndoda kuhodha shop dzese dzakusumuka dzisu. Ini ndini munhu first person aitoziva kuti holy creations anotsvaga shop pakati atovhura shop achitichitaura ku WhatsApp achindiudza achiti tichifonera asati atombovekana asina zita rekuti holy creations, asina zita rekuti holy creations. Akasimuka musikana akatika kutomushandira chaichaendomuziva nefashoni dzake dzi. Mashopu ari kusumuka, ari kukura achienda, ari kutokura tichitoona kudai. Iko zvino mahembe dzake dzinopfekwa kwese macelebrity ekuZimbabwe ese anovapa hembe achivapfekedza holy creations ushu. Hembe dzaholy creations dzakatanga kutopfekwa naSIS MELLY pano, dzimwe dzikatumigwa dziri diki. Ndikangonzi tichizichengetai togodziisepi, chichengetai ikoko dzatumigwa marong size nanhasi ndinadzo kudziva holy creations. Hanimaona kuti vanhu vakawanda vana dhumepa vanogona kuti vakasimuka kumashure kwedu kudai vakati fumbu kutidarika vakatoenda. Zvinoitika. Zodzo rinosiyana. Hanimaona kana munhu aita zvakanaka akasimuka ngatimufarirei, kwete kuti ndoda kutotedzera kuti ndida nokura chete saka ndoda kutageta munhu ndotuka ani ndonotuka muchituka zvakangoipa ameno kana chikuitira itai meno ikoko kaisi ndokubatai time andika ndokubatai time